Welcome, vasikana makadiko vedu vekumativi mana enyika. Ngatitambirei kusvika kwevasikana. Ndanda kusuwai vedu makadi zvenyu. Ndoda kungotangawo nekukumhorosai mese pano. Ndichimhorosa madiaries ese auya nhasi kuti titandare pamwe chete. Ndichiti welcome. Toda kutanga nekungomhoresa Sisi Melly. Tichiti Sisi Melly, thank you so much. Toda kukumhorosa nekutendai mukana uno wekuti tive panapa wamakatibvumidzwa kuti mutiwanise mukana wekuuya semadzimai. Tichingoencourageana nekungosimbisana pane dzimwe hondo dzatosangana nadzo everyday. Do you know kuti vakadzi ndizvo takatopiwa kune varume kunzi tiite mahewu pane kuti Mwari vakatoona zvakakodzera kuti zvikashayiwa vakadzi zvinhu zvachazvibude. Saka tine kamwe kaushingiso katinongori nako katongofanira kungobatsirana tichingomhorosana chiti kamani muriseko vashingi. Takashinga vana mudzimai akashinga. Unoziva pane zvimwe zvinhu zvokuti zvinenge zvaita pastand still mufamily. Asi zvikasongodeedzerwa vakadzi kuti vapinde mazviri unotoona zvakutanga kufamba. Panenge paita imwe lockdown mufamily so yekuti hapana kana vari kuwirirana kana vari kutaudzana. Asi mukadzi kana angopinzwa pazviri munotanga kuona zvakutanga kuendeka. Saka ndoda kungokwazisai muri vashingi ndichiti muri seko vaning'ina nevasikana panapa vashingi tichimhoresana. Ndoda kumhoresa Mata Mahleza uri right here. Thank you so much for joining. Monica Moyana vamnin'ina wangu uri right here. Nyasha Maruta, Rita Moyo, Liti Chemere, Pauline Moto, Rumbidzai Mundwa, Kadesh Marange, D Gavi, Wongai Bianca, Tawanda Katsande, Tawanda Muskana, Muskana, vari kuvasikana vanonzana Tawanda. Saka ndofunga musikana. Messi Pike or PK or Pike, I would prefer kuti Pike. My Ru, my Jaden, Shumba Nyamayaro, Muriseko Vedway, Ngatungo share iwo nevamwe toda kutaura nyaya dzedu semasivese vakadzi. Hanzi na my Jaden elo njemba lista I love you. Iwo unogara uri pano my Jaden ndosaka. Ini ndofarwa kuti tichitanga kusangana soka tinongotanga kuudzanawo love so kungoti I love you, I missed you, uri sei. Do you know kuti dzimwe nguva mumwe apedza wiki asikana kubasa arungoti chaabata otukwa nabhosi aite ichi atukwa afonere boyfriend kana murume wake chaiye arafurwa aite chino mwana aita mhosva aenda kujeri. Everything has been falling apart maybe wiki yese. Watinhasirega ndiuyo panapawo saka tauyo panapa manje totanga nekuudzana kuti vedu I love you. Uri sei mushingi? Uri kushingawo nezvipi? Kuri seiwo kwamabva kwenyu kwangu kadiwo svondo rino. Kune vamwe vane svondo ranga riri musudzi chete. Kuno mwana ane svondo rekuti zvanga zvichingoita sezviri kumutiza achizvitevera. Saka zvakawanda so kana tasvika panapa ingwe kungoti tingosimbisana kuti uri sei mushingi kwako kukamirawo sei. Dhuzewo wangozora mafuta nemakeup asi mukati muzviri masikana zvakaoma. Saka nguva yedu ineyi ingwe kungoti vasikana tinenge chingosimbisana kuti muri sei vashingi. Hanzi naTambu Evangelist, I love you. Thank you so much. Inini I love you. Oh, I love you so much. And so kuna tisataona nedu sekusangana face to face. Asi fact yekungoti uri mukadzi seni. Ndikafunga zvandinoita go through inini semukadzi. Ndikafunga zvandinombomerwa nazvo semukadzi. Ndoziva kuti kazhinji hapana chinouya kune mumwe mukadzi zvisina kuenda kune mumwe. Saka that only izvozvo kungoti panosvika nguva yazvinooma yekuti you stand ndiwe pamwe mai ndiwe baba ndiwe ruchengeta vana wega. Saka saizvozvoka I just have to love you. Saka I just want to say I love you vasikana. I love you vaning'ina. I love you vana vazukuru whatever. I love you Caroline Christopher mzukuru wangu. I love you. Tambu Jani hanzi thank you looking young. Thank you Tambu Katambu wakuda pamanyemwe ndichangotanga. Unakasimai kwandobva ndaita kana wadaro. Ndobva ndatozviona kunge ndare young zveshuwa. Thank you so much. Ndozvatinoda. I love you so much ladies. You are so important and so powerful. Moza kuti nyika ikashaya vakadzi haingambofambi. Ndakazonzwa uya akaimba hanzi maruva enyika vakadzi vakafananidzwa nemaruva enyika vakakuzoshongedza. Saka you are special despite what you are going through. Ndoda kungoti tange nekuti whatever you are going through as a woman you are special. Whether warambwa nhasi kana wakarambwa nezuro kana kuti wakaudzwa kuti you are nothing, it was a lie, kunyeba. Ukaona munhu anofarira kukudzikisira achikuudza kuti hauna zvauri, you are worth nothing, munhu yeye ndiye anotori neproblem. It's not about you. Don't allow that to bring you down. Kazhinji ukaona munhu anoyachikudzwa kuti you are worth nothing kana kuti murume anokuramba paipe wokudzwa kuti you are useless, iye ndiye anotori neproblem, not you. Munhu chaiye haudze munhu kuti you are useless because no one is useless. Chero uri panguva yekupusa yako sei pakupusa ipapo pane chakangwara chinobuda mauri. Saka never ever believe munhu anokudzwa kuti you are useless. Never ever. Everyone is useful. Munhu wese ane pake paanokosha. Zvinongoenda nekuti pawaiswa ndo pako here.
munhu akapinzwa ukapuwa ndege ukanzi ndege iyo iri kuda kuenda kuZimbabwe bata uone hapana chaunoziva nokuti hausi pilot asi ukapinzwa pane chako chawakasikirwawo unoona uchitobata uchitobudikira unzi paipe mirai nhingi kune vamwe vanhu tichero pamariro chaipo unonzi mai guru vauya here mai guru vekwakati mai guru vekukambuzuma vasati vafonerei mai guru vakauya zvese zvinofamba izvi anongosvika so achingoita kuti zvinhu zvifambe vari kubika achimira achiona kuti zvinhu zvavo mheno kamwe kakungogona kaanongoita so asi ugona pamariro anotomira mariro kufamba kunzi mai guru havasati vauya poita mwana anoti akauya akatanga kuimba so pamariro ipapo vanhu vangachema vese vanoti zii vachiwana comfort anenge achingori nechipowo chake cheizvozvo saka hapana munhu ari useless charo pamariro pane anotomirirwa pane pako but the important thing is unoziva here kuti chako chii kazhinji vanhu chinoita kuti titonge tiri useless nesu tibhilieve kuti tiri useless hatisi kutora nguva yekutsvaga kuti pangu chaipo ndepapi unenge uri munhu wekuti ukaona vari kudhiga wabata wakuita zvekudhiga mugero zvikanzi kune vanhu vari kunohodha matumbu kubhucha kwakati vari kutengesa matumbu wabatawo zvekuhodha matumbu pamwe hazvisi zvako wazvitengesa mai mwana matumbu acho kuti watengesa hauna kalangweji yacho hauna fesi yacho inotengesa matumbu zvinhu zvese zvine gresi yazvo neglori yazvo saka ukasangove munhu anongoti chaanzwa chese ungoteedzera wonzwa kuti hanzi kune vanhu vari kunorara mugomo vachinamata iwapa kana kutendeuka usati huti waenda wanorara mugomo uchinamata hausati watombotendeuka kana jesu vacho hauvazive wangosvika wangonamata chete ungopedza usiku hwese kana usati wagamuchira jesu ukanamata zvakafanana nemwana anouya panhaka onzi mwana womusango hapana ari kumuziva wongoya mushure nhaka woti ndiri mwana wepanapa usina kunyorwa zita ndozvazvakafanirwa nazvo saka mwana unozozwa kuti hanzi akunamata akubetsere ndakaenda ndakarova makomo jesu vacho vanokuzivawo here zvine relationship inotoshandawo mazviri asi kana ukasati munhu anoteedza kudzidza zvimwe zvinhu unopedza nguva yako ugonorara mugomo ugopedza ugoenda kune rimwe ugonorara hapana chabuda nei hauna sungano navo jesu vacho vanosunungura saka chinhu chese kana ukachiita zvibvunze kuti ndo chako here ukanzwa kuti kune vari kutengesa mabhegi usati wafona kunana diaspora pamwe wakuti kunana sisi nditumirewo mari pane bhizinesi randoda kuita rei rekutengesa mabhegi vanhu vese ndora vari kungoita munhu wese mazuva ano ari kubata mari yake mabhegi ari kufamba unoti watengewo amainiya unoswera wakatakura ugombeya ugosvika pakuachipisa unozosvika ukatochipisa unonzwa munhu achiti chamboyanyi chipadoi chaita sei kwanditenge zvinhu zvakachipa uti naivedo kwandatochipiswa kuti chichipfuura nza kana zvachipa kusvika pakudai nanditenge inenge siri area yako saka chandingoreva zvangu chandanditangire kanyi yakaka ndechekuti madzimai learn to know kuti wewe purpose yako ndeyei learn to know kuti chaunogona chii learn to have a selling point do you know kuti munhu wese unofanira ita area yako so yekuti vanhu vanokutsvaga zvanaitaura kuti kune anogona kutonzi hapana mariro hapasi kufamba pamariro kusvika madedza maipita ende maipita vanoti vachisvika chokwadi vakatibereka mhere kavo vakatibereka mhere kavo vapedza kurova kamhere kavo vobva vamhoresa vanese nematambudziko ona vanese maipita uyai vadedzwa kitchen maipita vanongoratidzwa zvinhu zviripo chete whether shuga isi kukwana kana ufa usi kukwana maipita kana vasvika vane chipo chavanongori nacho chekuti pane izvo zvisingakwane ivo vakazvishandisa zvinobudisa zvinhu zvinooneka saka munhu wese une chipo chako never allow people to pull you down unacho chako is just that maybe hausi kuziva kuti chipo chako ndechipi saka nandiri pakati peungomhoresa ndichingoti makadiko asikana makasimba vasikana namatla matha ndataura newe faina uri sei I love you so much Vind I love you Godfrey Chiro handizoti mukadzi here ndofunga murume Godfrey anenge auya kuzongonzwa kuti vakadzi vanenge vachimbotaura nyaya dzei thank you Godfrey totoda kuti varume munzwe zvatiofunga mozonoudzawo vamwe venyu Biana thank you Julius Tambudzai Ivy thank you Risei Patricia hanzi you look fab thank you Patricia ndakazombogerwa last week ndakaenda ndikataura kuti vedu unonga ungononga wachembera waungononge so unozakana wakukura zvakaoma sikana vanhu vachiri vechidiki zvenyu vedu wei kana wakukura zvine zvaoma skini yacho ukaitarisa pagirazi isina foundation kudai zvainenge yakutanga kuita unotoona kuti skini yakuda kukutiza ungochasara usina iyo ichienda kwayo uchienda kwako saka unotomboedza kuti ukamboisa foundation wotoona zvakunge zvakutanga kudairana hapana chinhu chakaoma sekuchembera asi totenda Mwari kune vakatadza kusvikapo yeukai hanzi makadiko muvhangeri Christine hanzi hai Evangelist abva taranika chirungu hi
I mean, no man is useless. Yes, we are never useless. It's just that unenge pass pa wrong place isiriyo yako. We all shine kana tasvika muzvinhu zvedu zvatakanzi ndo zvedu. Mega love for you. My God, Chantel, potaura chirungu ena mega. Yeah. Thanks, Chantel. Beautiful message. Is more love, Mankomo, and thank you so much. Viola Bethano Bet, Anna Madzonga, Gwanzura, Nancy Jimu. Thank you so much, girls. Sandra Marimira, Susan Besa. Thank you so much. Saka toda kuti nhasi continue. Ndikuona kunge nhasi vari panapa. Hands never allow people to pull me down. Thank you. Yes, Susan. Usually ukona munhu anofanira kupula down ka. It's not about you, it's about iye. Pane vamwe vanoti kana akaona kuti ashaiwa way munozwa kuti nyika our day to day living ka is full of strategies. Saka munhu anenge ashaiwa psychologically ma strategies ari psychological ekukupula nawo down. Saka chaanoita manje anoshandisa manipulation. Saka manipulation ika anotsvaga izwi one rekuti anozoti akakuti bwana naro izwi roro rinopinda mugumbeze masikati. Zvakafanana kana kuti nemunhu akuda kukuramba paipai kana kuti ari kukuramba anokudza rimwe zwi anogona kukudza kuti changu ndibhuwa pauri nharo une nharo ndikakudza kuti tachakati zvese waingoramba zvese zvandotaura uchiramba yet pamwe zvaaisuggesta zvacho zvanga zvisina kana musoro. Saka aona kuti atadza kukubhita nepfungwa. Saka akutsvaga way yekuti akuchipise kuti uende uchizviblema. Unonzwa achanzi aiwa uroreka ndifoti pane murume achakuroora iwo haya difficult. Munhu anokuona anofunga kuti unoziva zvaura but uri stupid chaiche hauna hapana zvauri kana nyange ina anombofa ndakakusuwa kana nyange ukatoenda. It's a lie. Manipulation. Atadza kukubhita saka ane bitterness. Saka instead yekuti aite walk out achita loser ari kuda kuti iwe walk out uchiti ndiwe wa loser. Yet iye kana ega anonyatsozva kuti aka loser an intelligent woman. Saka never allow anyone to pull you down. You are more important. Do you not vakadzi tinozobuda humwe importance kana waenda ma right hands. Unogona kurambwa nemumwe munhu ine way yekuti unosara uchitonge chinhu chisina kana maturo. Wozoona wasangana na John anonyatsogona kukunzwisisa. Vanhu vakutoona out of you something good is coming out. Waimbonza una chaoneta chinobudira unogona kufunga kuti nemweya wechina usina. Iri nyaya yekumwe chete uri kuleka the right support. Saka never allow anyone to pull you down. Kana wapinda mu right environment with the right support, you are fruitful and you are important. Saka nhasi ngozviudzwa kuti inini I'm very important. Kana nyange wakamborambwa ine way yekuti wakasara uchizvona kunge chinhu chisina basa unoziva kuti panguva yekurambana kune vainhasi pamwe ndichangu adhreswa vakati rambwei ndimbongowana ngofambawo nemi. Unogona kurambwa ine way yekuti inokusiya uchitonge chinhu chisina basa ugofunga time yawakainvesta zvese nemoyo wako nerudo rwese rwawakaisa ugorambwa ine way yekuti unoziva pane mumwe munhu wekuti haakurambe nemazwi anotanga kuita maactions paari kuita maactions pepeka iwe unenge uchimutrust handiti ugotanga ubhilivha kuti andofunga asi kubatika ari busy uchibhilivha kuti ari busy kana kuti anokudza kuti ndine zvinhu zvandikuita go through myself I need my time alone iwe unekumutrasta futi nelove ugobhilivha kuti ari kungoda time alone somehow worega uprepare heart yako woita kana mamanzi uchitomupa nguva uchidini uchimujustifyira uchiita sei nyambisirwa iye atotanga ubuilda something then pozongoita nguva yekuti anongozokufonera kana tinoramba uchimufonera kuti fona uchimborega unifonera kozvaita sei I'm thinking ndichingofiila kunge relationship iri kuda kuenda somewhere kosaka nguva yese wanga uchindisiya ndichiinvesta mafeelings wakanyarara wai ndachimboita think about it. Saka akawana time yekuprepare hati yake akakuburitsa moyo make akazvibvisa akazviflasha out of you iwe wakangomirira maini yawo uchingoti chiri pamwe chete. Saka such feelings idzodzo dzinogona kukusiya devastated. Amwene vangu vari panapa vedu venhasi ndichaita ndichidzikamira makadiko tete Paulina Chuma ndokwandakarorwa ikoko kuiwa ndozvitete zveshe zvinonetsa izvo zvandosingotaura. Hanzi love yourself as well, be confident in your skin. It's all about you yourself and this is amazing. Thanks Tete, I love you so much. Aiwa ini ndakawanikwa kuna anonzi ana auntie kwete vana tete vana auntie vanonzi Auntie Paulina Chuma. She's my husband's sister. How are you Tete? Makadi gumbi egolide kana pana na golide vese panapa ndaombera tinovarora tingazotorerwe unoswera wafamba murodhi takumhorosa itete saka ndasunungurwa. Saka saka tachara nyaya yekuti you have to know kuti you are worth more. Asi munhu wangu wasangana naye ndiye asina kuziva value iri mauri. Do you know kuti ndosaka varungu vakazoti hanzi you can't put jewelry on a swine kana kuti cast pearls to a swine. Unogona kutonga ushoriwo munhu bho but munhu wacho wakasangana naye haazive kuti chinhu chiri bho choshandiswa sei. Saka because of that anokuita kuti iwe uite walk away uchifila kuti ndiwe uri useless yeti aiwa wanga watoita pearl ranga rakandwa chi mu pigs hanzi chi
enabvaita nekuparidza enunondidzingisa nevamwe vanofana pava ndizvemavhesi man senge chiruma chifuridzira hanzi when Jehovah your preference created the first humans he made them in his image and God went on to create a man in his image. In God's image he created, and male and female created them. God inspired Moses add clarification, male and female he created. Amanaka aya Mwari vakati it is good zveshua aiwa ndizvozvo Mwari pavakasika munhu wese vakati it is good saka you are good. All I'm saying is don't allow anyone to pull you down. Munhu kana wakurambana naye haataure chakanaka about you anototsvaga zvekudzikisa. Munozoti pana murume vanotozita sink solo kunzanzi she was not even good chero in bed she was not good. Ugosara makambona ndakamboita mukadzi akanzi arigosone murume wake zvikanzi ndozvandakusira yetanga asira murume uyu angaita girlfriend handiti ndiye atanga kuita zvechipfambi ndobva mukadzi apopota ndobva vanetsana ndobva varambana. Saka apa mukadzi aitoti inini aunoti take it kuti utodaita chipari but murume uya uya manje aunoti mukadzi ashinga ndobva mutextira zvikanzi ndaungokudza kuti chokwadi chandakakusira ndichocho chekuti you were useless. Saka it broke this woman down zvokuti akazviona unge chinhu chiri useless akachema and I was with her text payakapinda zvikanzi saka all these years murume uyu ndosaka roti ndiri useless. So it brought zvakapwanya mukadzi uya self esteem yake. Munozoti shamwari yangu yaive munhu aifarira kuzvigeza uya wekuti aizvichenera but ndakaona within a week after those words ndakaona shamwari yangu isade kugeza anga asisade kudya anga uchaka mukakashitasa pamira zvonziona munhu yangu baby munhu yangu iri too big ndozvairehwa nemurume uya kuti pamwe ndozvaakandisira maybe dai ndandakada. She was so broken zvokuti she lost all her confidence overnight. Saka words are so powerful. Mawords anotaurwa pamusoro peupenyu hwedu. Unotaurirwa one word rimwe rekuti rinokupwanya rikokusiya wachinhu chiri kufila very useless. But all I want to say to you is you are not what that word said. You are not what those people said. You are who God created you to be. Iwewe wacho there is something great in you. All you need is to know your selling point. Munhu wese ane selling point yake. Mwari vachitisvika DNA yemunhu hapana yakafanana neyemumwe. Munhu wese ane DNA yake of their own type iri unique. That's the same way nema blessings, nema gifts are matiri. But sometimes you are so devastated in opinions that you can't even find what is your best area. All I want to say is, could you identify what you are meant for? Tanga nekuita identify chinhu chinokunakidza kuita. Uchiona pamwe uri munhu anofarira zvekusona kana zvekudekoreta mumba so pana munhu kuti akadekoreta mumba unoshototsika painda kamboenda mumba kwomwe munhu asikana kwakaiswa kobhura red chaiyo yaipenyinga zvokuti zvinhu zvese zvanga zvakaitwa imomosoka kuti utsike kana pakorobha pacho chaipo unoti uchamboti pamusoro here woita seiko unotonyara kana kutsika. Saka munhu yeye anotori nechipo chedecoration akatanga kuita madecoration kana kufamba achidekoretera vanhu mudzimba. Munozoti chero uchigara kumalocation unokwanisa kutoita mari yako nekufamba uchidekoreta mudzimba chemo. Vasikana ndoyo zvokudekoreterai aumbotauri mari yakawanda zvazvekuita business yekuti unoda kutanga nekubva waita unge uri kambani wotanga nekutaura ma-thousands. Unongodza vanhu kuti funge for 200 bond 200 bond yo inoita unge mari pasina handiti but inokubhiudhira zita. Saka uchienda mumba memumwe munhu unomudekoretera mumba make unozosuna vanhu vanenge vane mari vane zvinhu zvakanaka but mai we asikana hapana chinombozikamwawo. Unoona mune zvinhu zvakanaka but zvakangokandwa makala akangosangana haiwa zvinhu zvakanaka sanazvo mari yacho anayo but haanawo chipo chekugadzira. Iwo pamwe une chipo asi hauna zvinhu zvacho ndopepa unoti ndongoda 200 chete ako 200 bondi mari here afunge kana kungokuitirawo zvangu kana kuti ndipe yawada. Iwo pepa wakutotanga kuti chiri mauri chitange kudi kubuda uya uchamugadzirira imba yake une imba yake haikuona apa iwo wamuti ndipe yaunodako because time unayo ka pane kuti ugare usina chauri kuwana. Saka wamuti ndipe hako yaunoda wamuti ndipe yaunoda wamugadzirira imba munhu uya imba yake yatochinja apa iwowo chauri kuita uri kuzvimaketa chiri mauriwo. Saka don't start by wanting to be too expensive and too exquisite kuti ndoda madzimari akati business haritange richidaro. I don't know ndasina kana intention yekuti ndiyozotaura nezvebusiness but hameno kuti ndazoyawo kuno kusei dange rekuti taenda kuconnecta from where we ended last week. But all I'm trying to emphasize kuti you have your own selling point, you have your unique area. Try to identify that area. Rega kuve satisfied nekuti ndinoenda kubasa saka ndikaenda kubasa ndikadzoka ndapedza. Wakagara itsvaga pane chinhu chinogona kutokupa mari wakangogara so. Senge mazuva ano nema internet aya
unogona kutotengesa zvinhu painternet papikicha kutongotumira pikicha mari ichitopinda nepikicha chete iwowo wakutonohodha munozoti pane mozvoti unogona kuona kuti kana kuti mupepu mune mabhegi ari kuita $5 ari pasale mabhegi aya akanaka akachipa asi anongoiswa pasale unogona kutotora pikicha woswera uchitobuda mupepu imomo uchitotumira pikicha pana Facebook pesa pashandisa Facebook yako mabhegi mari $7 iwo waunoti kuita 5 wotoona munhu ati ndiri kurida wodzokera meme unotenga mabhegi ako matatu hapana chawaruza hapana chawadi kuswera mangwana $6 yako yatopinda maakaundi profit $6 yaunga usingainhongi saka just learn to be valuable don't ingoedza kuti kamineti kega pane chimwe chinhu pauri kufamba peseka have a mentality of multiplication imentality yemultiplication takapuwa chipo ichocho munhu ese anacho hapana chinhu chisingamultiply panyika hapana kana kutongoti hembe dzisakwane chaidzo kana usina hako vekupa kungounganidza hembe dzako woita saga woti 5 kg clothes wotoswa painternet pafacebook pako Facebook yemazano yakanaka unongonyora pafacebook SIS MELLY ndisirewo ndogara kuCape Town 5 kg hembe associated clothes dzevakadzi size 20 5 kg ndikuita R200 saka R200 yaunga usingainhonge watoswera wane 200 maybe wakunotenga hembe yako 1 inokwana saka yedzai kuti pamusoro pebasa raunoita iroro unogona kutongoita chimwe chisenge neinternet mazuvanoka maideas achihapere saka let's be that ndogara ndichiudza vanhu kuti munozoti vanhu vanonzi hei ndonyara zvekutengesa mafurutu ndonyara tingaite mari seya okay tine mari seya TM tine mari seya yana spa unoona maspa akakona kemavegetable musika kaiwoya yangoti musika uri mubuilding saka chimwe zvinhu zvatotadza kuita so unogona kungotenga bhokisi rako remorange ukasvika pamaketi pakachipo utenga bhokisi rako remorange wotakura kubasa wasvika pabasa kana pane vanhu vakawanda wongoti maorenji ayasikana $10 pamwe wakaatenga pamwe wakaatenga achita $15 watoswera wani kamwe ka$50 pamusoro wanga uchakanhonga moza pane zvimwe zvoti tinongobva tafunga kuti bhizinesi kutanga nezvinhu zvinoshamisa ndokanzomweta ndoda mari yecapital anenge ari kuZimbabwe mainini ndikuda mari yecapital uri kuda kuitei ndodaita zvekutengesa uri kuda mari ndoda 2000 US 2000 US uchitanga bhizinesi utange ne2000 US kukaruza ukaita losi munhu anotanga you build your skill unotanga padhuze unotanga nekuita kagarden kako uchitengesa mabhanduru uchigena maskills uchienda uchikwira kusvika wakuita zvinoshamisa you are identifying your value you are adding on your value saka tunhu twese tunhu twakakosha ndazoya kunyaya idzodzo ndangoya panyaya idzodzo dzekuti don't allow anyone to pull you down rega kuti vanhu vakuudze value yako iwewe ziva value yako wega ukaziva value yako uchaziva masenzesero etime yako inokosha every minute every hour of your time is valuable saka rega kubvuma kuti value yako iiswe mugaba reumwe munhu kana kuti munhu akakuramba atakure value yako kune zvimwe zvokuti munhu akakuramba anoramba ane control yeupenyu hwako zvekuti haufambi haumove on anoramba achikudzimaidza wakamboita umwe munhu kuti anoti akuramba kudai oenda 2 weeks down the line ombokufonera mwe zvinhu uri sei ndakusuwa mani amai mwana pamwe mamuchiri in love muchiita nese heartbreak wangonzi ndakusuwa hanti ndiwe here ndiwe wakazenge wandisiya manje wakundisuwa siya wakambondisiya unoza zvinongoitika so nhasi ndiri kuyazokuona alright uya ouya murume uya mozati kuna munhu anokuita gore rese achingokupa maheartbreak every month ouya orana kumba kwako musi woyo wokudzota I love you odzokera makuswera mangwana paanoya yakabata kana chinhu iwo ndiwomutengera food ndiwoita sei uda kuimimpresa manjeka apa unenge wakuzvigadziridza uchizviti maybe akanga andisiyira chakati handichada kupopota handichada kudii wozvininipisa pa2 days dziya wozvidzikisira kuita level yake oita sei wadaro kusvika pese ipapo ka munhu yauya aenda hauchamuona futi kuchii futi ombokuti zvenzi wakandibhowa haunambochinja pane pandakakuona uchitaura wakataura uchidai izvi ndizvo zvinondibhowa pauri amboreza futi mahopes ako oti alright aenda after 3 weeks ona katext how are you uri kuitei wangu wakutopora wakutokanganwa woti pamwe alright wombomuignore odzokera futi okurovera kamwe katext motaurirana futi womuti ouya futi okubhabhadzira unoita gore uchingobhabhadzirwa nemunhu uchitorerwa confidence dzako uchirwadziswa nekurwadziswa saka nhasi amenotsei ndatangawo nevanhu pamwe pane munhu arida kungoti umba mwawane kunyaradzwa maybe there's someone going through a heartbreak ndongoti heartbreak ka inoda kuti kana warwadziswa chibva waita wisdom yekubva waiprotecta don't continue to give your heart to someone wausina shuwa naye kana munhu akurwadzisa muregerere asi be careful kuti asarambe unoramba uchirwadziswa nemunhu 1
uchingopwanywa moyo wako nemunhu one is dangerous. Be proud of yourself. Zvide iwewe. Love yourself, forgive yourself, but keep yourself safe. Don't continue to give your heart to someone akuramba achingokurwadzisa. I didn't even mean to talk about this, but I don't know why ndofunga pane mumwe munhu Mwari wavangoda kuti tinongedzerane. Pamwe Mwari vane munhu wavari kudi kunyaradza. Hansi namankomo, you're amazing, Debra, just like the one in the scriptures. Debra proved willing to leave a place for greater secrecy and to join Barak. However, she prophesied that the beautifying thing of the victory would go to a woman. These words are fulfilled when the woman Jael put Sisera to death. Paita muparidzi panapa. Mankomoka. Mankomo chato kuti pastor mankomo pano. Wamboisa rimwe scripture futi ndofunga wakatogara neBhayibheri paside. Mankomo akaoma. Yeah. Saka moyo wako munhu hati break. Indogara icharo tika. First hati break is unfortunate. Second one, chivewo waiza. Chivewo chiziva. Because the first one unozo unenge wakaperera uchitrust munhu wese anditi. Uri kumutrust munhu yeye uri pazvese zvako. Asi kana akurwadzisa, chiitawo guard your heart. Chirega kubongoramba ukangoyanika moyo wako kwaari kuti akauya zviri kwaari kukika kana kuumba omboyawo kunyengetedza 2 days. Utitoona munhu yawo yanga asadya akudya mazuva wayo. Vakadzoka. Ona futi rechi 5 vaenda. Moza nezuro ndofunga panapa taive nenyaya yainetsa kana pane vaive panapa yaitaurwa yaamwene vaitaura naSimeli nemwana wavo wavaiti mwana wavari kurohwa nemurume wake. Abereki vacho vachipenga kuti kana paanorohwa anouya kwatiri tomunyararidza. Wona vadzokerana futi achingonzarwa asina chaakabvisirwa. Saka unoona kuti situation iyo inorwadza vabereki anditi. Iwo wachonaka tikatokubvunza unenge uchiti no is changed. Fungeka pa akauya zvinakauya achinja zvekuti chichinja. Akatotaura akatifunga I was a fool, I cannot do anything without you. Saka sometimes we not believe my words at face value, but love is not love until he gives it away. Mazvano nenyaya dzediaspora pane risk iyo yekuti unoita 5 years muchibika mese mapoto kana muchigara mese. Inoti vanhu avadi shoko rokubika mapoto. Tomboti muchigara mese muchipromisana kuti mucharoorana. Paita 5 years munozoti kugara mese so panozongoita kamwe kakujairirana kekuti value inoenda kunge yakudzikira kana zvisina Mwari mukati. Unotozoona mazese memuka uchinzi sweetheart, hello, good morning sweetheart, ukiswa padama. Unoona kutanga kuti kana akubuda zvokisa padama zvakuenda zvichienda wedhe kuti sweetheart rera richataurwa every day. Mumwe musi wakudedzwa nezita kana kuti makunzi mainhingi pamune mane vanake ipapo. Wozoona ara sweetheart rafenda raenda harichatombotaurika kuti utodowo kana kuti sweetheart harichatombokwanisikira harichapinda mupicture. Wozoona kisi iya yemboitwa padama iya pasisina kisa pasisina. Kana ukada kuti naye kwausikundi wozonzi ona utanga wageza mani wakutodairwa rafu. Ukada kuti zvonzi kisa chiko nekuti unobhowa unotaurisa unongoda kudhimanda zvisingaite wakura mani. Naiko kukura kunosiyana nekuziva kuti ndodo love. Chandiringoda ilove chete. Because vakazi takangosikwa tine rimwe zigomba rinoda love, so Mwari vakatisika vakatisiya zigomba relove rakanzi rinozadzikiswa nemurume. Iyo murume ndobvapuwa zigomba redi rinoda respect. Saka somehow tine zigomba iroro. Saka utoona wakurafurwa pepa pasisina. Saka pa 5 years dziya dzamugere. Wane 5 years apa mai mwana manje munenge machipera mane stress nechi. Wakumuti ndoda kubvisirwa mari anenge kuti ndobvisa chipa papa zvauri zvinokubvisira mari yenyu. Ende zvokurwadza apa ndiye futi akubvisa value yacho naye waifunga kuti unayo. Saka don't allow to lose your value. Don't allow yourself to give your value into somebody's hands. Kuti uzomuti chibvisa mari. Pane mastress, pane kurafurana kwamboitika po wakutanga kudzwa nzi anoti weti kubvisira mari wewe chaiye. Yeti musi wakatanga kugara newaiona value. Asi because mazonyanya kuramba muchingogara. Somehow kuti achiona value yekuti aunganidze mari yake paya hachisina basa nazvo. Iwe unogona kuti aiwa inini ndinogara kudiaspora handabasa nekubvisirwa mari. Saka I've vamwe vasikana unoti inini handichatombodawo zvinetsa because hasi kuda saka ndomita sei. Saka ndangototi ndizvozvo ndokugara zvina basa. Unogona kuchuza kudaro, but tine chinhu chinonzi tradition and culture. Tinogona hedu kuya kuno kuEngland kana kuSouth Africa tochinja mazita. Unogona kutochinja zita ukachinja birth certificate hazvina basa. But it does not change your identity, it does not take away who you are. Saka chinhu chinonzi tradition hachisi hembe chekuti unogona kungofuma mangwana wakachichinja. It's very important because that is who you are. Your identity matters. I know kuti kune vamwe vanogona kuti ndabasa nazvo soro muchidana nazvo kuti mari yabviswa. Akusi nyaya kuti vabereki vanoda mari. Haisi nyaya yekuda mari. Inyaya yefulfillment of expectation. Muculture yedu zvinongoratidza kuti munhu ashinga newe, azvikomita kwauri, even akauya neshoma yochero iri shoma asi angoratidza rukudzo kuti mwana uyu ndamuda mwana wenyu.
with that ndikutedzera culture yedu kuti ndinofanira kuuya ndozvipresenta, this is what I'm giving to show kuti ndada mwana wenyu. Haisi nyaya yekuti vabereki vadaita fundraising, inyaya yekungofila acknowledged kuti mwana wenyu ari so valuable zvekuti ndamuda kuti ndizviratidze kuti ndiye wandada. Kana muchizochata muchinochata kumberi, that's fine. Asi yo respect yo yangouya ikapresentwa nemukwasha inongofadza. Saka sometimes mune mazogara 5 years kana 6 years kuti uzomuti chibvisa hazvichaita, patone mutauro. Saka in the end iwewo manje wakumanikidzika ka, so you start to comfort yourself wozviti haina handinawo basa nazvo anyway ngazvingogara, tinongogara. Chakakosha kudi kugara zvakanaka tichifara, but deep down you zvinorwadza. Deep down you kana wagara wega unozvinzwa kuti kuinga vevamwe vari kungobvisirwa vachichata kwenini chiwo. Saka sometimes tinozvidzikisirawo futi nenyaya yekuti we compromise too much. Ngatirege kukurumidza kucompromise vakadzi vasikana, ngatirege kukurumidza. I know kuti kuna diaspora kunodhura accommodation, saka sometimes munotanga nekunyanya yekuti mune muchiita kukata makosti ekushaya accommodation, but in the process iwewe manje ukangozvita too available. I know kuti manje hanzi ndinonde ndichida saka it's a fair game. Ameno handiziva hangu, but ndongofila kuti ka unogona zvako kutongoshinga kuti kana usina kundiroora ndoda hangu kutanga ndarorwa. Zvitori nani kuti munhu ma-issues anozonetsa hako makaroorana pane that level of commitment, because chinozorwadza asikanaka kuti munenge mashinga magara saizvozvo muri kuita mahafu rent, muri kuita mahafu grocery. Iwo pamwe wakasiya mwana kuZimbabwe, wakasiya vana vako vari kuda kuchengetwa, iye pamwe haana kana kuti ane vakewo vari kuchengeta. Iwewe uri kubika, uri kuwacha, uri kusuka ndiro, uri kuita zvese pamusoro pemahafu iwayo. Then tomboti wazoita mwana wake kana kuti waita nhumbu yake, iye ari kukupa hafu imwe haizi kamwe kwairi kuenda. Somehow iwe uri kuluza more ukazozvitarisisa. Machezi ungati asolong ndine munhu, but ini ndongofunga kuti dai zvaigona maikwanisa kutanga kuita kuti mutange maroorana mogara mese. Somehow zvine pisi yazvinokupa ende munoplana easily. Ndopa munozoona tovaka kupi, handidi kuvaka kokambuzi mana kuti ndokune vabereki vako. Kozva handidi kuti tivake kokati, monzi ngatitenge stendi kumusha kwavo iwa usati waroorwa. Paanobuda achienda una chaunodi chaunowana. Saka ndotumwe tuchenjeri twatinongonida kuti tiite hedu. I know some girls vanombonditi mama zvinhu mama zano you don't know what's there. Kwaoma watombomwana anokuda wacho unongoti chero. I know hangu kuti zvaoma, but ini ndofunga kuti vasikana you are still worth more than that. Chero zvako une vana 2 kana 3, you are still worth more than that. Unotogona kuwana munhu anokuda anochata newe, anokuroora, anokupa chiremerera. Ende munhu abvisa mari ka anomboitawo chiremerera because akaita sacrifice. Zvinova kugara naye kana akada kukushaudha so. Wanzi aiwa uchicha cho unongogara chienda unogara nomwe zvinoshamisa here, unombozeza here mangwana unotoswera kugara nomwe munhu. Ende anogara achingofunga kuti uri kumuchita. Wanzi eka because unogona kungoswera wane umwe unoshamisa kopanda ndangogara newe masikati machena. So somehow futi zvinongokureducira imwe weight yaunayo so ne respect yaunayo. Saka indongoti hangu iwewe wega value yourself first before you can expect other people to value you. What do you say about yourself when you see yourself in the mirror? Who do you see in the mirror kana ukazvitarisa? Unozoti vanhu vese, so the way they see you is determined by the way you see yourself. Iwe ukatanga kuzviona with value, ukazvihandla with dignity, ukazvihandla with value, vanhu vese vanotanga kuona value mauri. But iwewe kana ukazvifambisa anyhow wakaisa musoro pasaidi inini isu amandiswai kungobatirwa ndofunga munyama ndinotori nemunyama chaiwo, pandangosvika pese ndindobikiswa sadza, pandangosvika pese ndinotumwa ndindochairiswa mba. Mambona kuti panopamba kuti vanhu vakaungana vanhu vese vanoita zvimwe zvese zvebling bling, zvonzi ndiani ari kucleana, zvonzi kumbirai maitapiwa ndo vari kucleana, amai memory vanocleana, unodedzwa kucleana utiona iwe utosvika pacleaning pacho zveshuwa uyo kwacho ende zveshuwa uchiita cleaning, asi panga pachitwa zvimwe zvine value ka wasiwa. Saka inini I just feel kuti iwewe wachona futi upgrade yourself. Pana munhu utano chanzi ndakagumira grade 7 fair and fine, but munome zvinomazano kune magoogle kune mainternet, chitsvagawo chimwe chinhu chaunozviita build yourself, develop yourself. Unozvidevelopa hako kana kuita hairdressing, unozvidevelopa hako kana kuita zvebeauty, unozvidevelopa kana zvekusona. Zvidevelopewo somehow nechimwewo chinhu. Tsvagawo chako chimwe chaunozvidevelopa nacho, kwete kubva wangoti inini ndakakura ndichingotambudzika, ukaona mari yachona haunyasoziva kuti wotangirawo papi. Zvinozodawo a bit of planning.
saka rega kuramba uri palevel yawo because pada kumuna chanzi inini family background yangu yakandi disadvantage tese ndikudzei tese tikamira apa senge mageneration edu munozvizivemi taiti apa munenge makawanda ndakamboseka panapa nevamwe vasikana ndikati isusu tiri mageneration ayo kuti takakura mudzimba dzekumakomboni dzekumarokesheni kwouti mairara mune mataiti mudining kana muri panapa vamwe vacho timu dzedining imbondiweferayo muripo here timu dzemadining dzekuti taiti vaenzi vakauya maibuda mataiti muspare maibuda muspare moenda mudining dining ndo yaive ri lounge yachona ndo yaive chii zvese ndo yaitandarirwa netv inenge ine masofa pamwedzi wenguva kana kuti inenge ine sofa 1 netumacheya taipinda imomo ndo mataizonorara team dining muri pano here ndashayiwa veteam dining vezera rangwazi isakura mateam dining taiti kana vaenzi vauya maibuda muspare kana kuti kana muri vasikana nevakomana vasikana mainzi ndimunorara muspare vakomana vairara mudining pakatozouya vaenzi wese vakomana kana vari vashoma vainorara mukicheni kakicheni kacho kane tukicheni asi varungu dzimba dzavakambochivakira sikana kakicheni kacho kanenge kane chisingiso katikitiki nezitofu maplate stove emovhen anga achangouya mukanyore nyore mazuva iwayo saka vabereki vomasivu sevens vainotenga mastofu aya nechikwereti nemaakaunti rinenge ririmo zistofu pamwe nekicheni uniti dzesimbi dziya dzekango so dzaivepo nechikicheni uniti chiripo apo nekafiriji kicheni yazara saka maizoti kana vaenzi vauya manje ndadziona team dining dziripo ana team dining yanga kaoma apa muri kuenda kuchikoro kuseni manje marara mudining muya mune vaenzi ndo mune mauniform makumuka gogogoi apa muri kumhanya makuda kuenda kuchikoro kutsvaga uniform munenge musina wardrobe ka dzine dzakaiswa pahipi so vakomana kwakabviwa kurasikana ngatitende Mwari tapiwa kajaba pasta tapiwa ngatichende wadzanai totenda Mwari team dining yanga yakaoma kana mapedza kudaro manje vaenzi vaive mavamutsa mafuta ekuzora apa mune muchishandisa imba yese mafuta ari panzvanzi ari mubedroom mombononokerana baba kuti mutore mafuta ekuzora kamwiri pai kamwiri kuvakomana omana zvavo zvakaoma baba sina zoti tauro nderani waigona kutononoka kuchikoro changa tauro riri kupi tauro rakagezwa baba vageza vakasiya pai manheru baba vati ndakarisiya pakati konhingi po vakagezwa vakasiya pai tauro 1 mairichinja musha wese asi kanezo kana taakushera uchitanzi hey my towel vaenzi vaka do you have your own towels isi takakura tichishiya 1 veteam tauro 1 katibomhorosana Mwari vakanaka tingambochema zvedu munoza pano zvoti unonga ungochema kuti ndiri kunetseka so but asikanaka zvinhu zvavo zvakaoma hanzi napasita tapiwa kana kurara pasi petebho you are right funge isakamborara pavheranda imwe nguva so vaenzi vawanda ndovapaida kuendwa umusha saka vanhu vakavezosangana pamba pedu saka vanhu vazarisa manje saka dzimba dzekumarokesheni handizave nechivheranda panze zvinhu zvashavhi zvaitwa sei tikati kana ndiso apo tikavatatorana vasikana tanga tiri 5 ndovatauriza kumbeze redu pasi ndovatafuga vamwe wakaisa musoro kwamwe wakaisa musoro ndovatarara pavheranda panze zvikatofamba tikatofuma tiri vapenyu saka zvaa zvakaoma saka ngatitende hedu Mwari nezvimwe zvinhu munoziva chimwe zvinhu zvavo kuti zviri kupa stress nedepression inyaya yekuti uri kuzvikompetisa nevamwe vanhu sometimes chinoita kuti ushaye value in yourself is competing unogona kutarisa vamwe vaukakura navo sezvatitaura izvozvo kuti takabva kumarokesheni handiti but with the time kune vakazosimudzwawo naMwari vakabviswa kurokesheni vamwe vakasara junoti izvozvo ukadzokera kumarokesheni kwawakakurira uchatonoona vamwe ana Jane nana Rose vaoenda navo kuchikoro vachingorimo mudzimba idzodzo iwe apa pamwe wane motikari wakazosimudzwawo naMwari ukaendeswa kuSouth Africa kuJoburg ukauya kuLondon ukaenda uko wakaenda kuDubai ameno Mwari kwavakazokuendesawo nenyasha kwete nekungwara dzaingori nyasha pane vakatoedza uchenjeri hwakashandisa zvikaramba asi dzaingori nyasha hanzi napeti tegeza netauro 1 tiri 4 girls yes ndokwatakabva ikoko zveshuwa hanzi kupi navimba hanzi kugeza makumbo uchienda kuchikoro kwaigezwa gumbo mai mwana kwaingogezwa makumbo ko sipo yacho ikatogona kushaika yaigona kutoshaika sipo yachona kandi waiwa chauniform kola wacha kola chete inoonekera chiblouse opfeka chijuice pamusoro obuda wenda amai mwana zvakaoma zvegoreroro ko sokisi mukati mubhutsu chaiziva ibhutsu zvacho kuti sokisi rakamira sei rinenge rakatsemuka chisino chese chiri panze asi nhasi tiri vapenyu saka ndandotaura nyaya yekuti kune vamwe kuti takakura mumalokesheni mose zvatiri kutaura iwe wakazowanirwa nyasha wakwira ndege wakuna naSouth Africa wakupi nekupi kwauri asi kune vakatosara funge vekuti izvozvo ukasvika pamba pagogo pataiti pamwe pagogo mai Maria unotoona Maria wewe achingoripo Maria pamwe ane vana vake 6 kana 7 nezvinevo Maria imba yakadi yakaramba saka agara pepe ndiye asara abereki vakasara vakafa ndiye asara aringochengeta pamba pai iwo paunoenda kuti ndiri kumbonoona na mama vangu unotoona Maria anenge achingoripo
Maria pamwakuta zvemusika trail zveJubilee zvekuma cross border zvikaramba anongoripo. Saka unonoti inyasha chete. Unotozoti neimi. Saka Maria achiri muno murokesheni matakabuda tese Maria achingori make hazvino kumufambira zvakanaka. Saka inyasha chete kana iwe wakadi wakafambirwa. Wozoti wakuJoburg ikoko futi wakunozvicompromise umanaka aiwa sikana ngatirambe kuzvicompromise. We are worth more than that. Nasi ndoda ngoti ningo challenge umwe muno. Even ari kuita cohabitate. Ndoda ngoti ningo kuchallenge kuti vasikana nasi ndangoyo samaisa sisi musanditsamwire. Rudo rwekungoti muri vaningina vana nasisi nevana namainini ngatingoudza kamwe kachokwadi kanorwadza tikasasvinana mamota hatina munhu achitishvina mota. Saka taingoda kuti tingoti kasystem ikaka ngatikaaonese kasystem kasiri right. Ngatirege kungoti western countries dzingotichipisira kamwe kavalue kedu. So munozoti varungu kuno kundakashamisika unonzwa zvinzanzi I've been with Peter, we've been living together for 40 years. What are you married? No, we are not married. No. We're not going to get married. Mani vana vangani tane vana 3. Saka muri kuitei? No, we just live together. We are partners. Kana mushombo kwasada partners 40 years. Madi kungonyasoita husband and wife zvekupay respect ne fulfillment. No. I don't want to commit myself. Kana wambogara 40 years haisi commitment. Saka nti munoona kuti pane kamwe kakudzikiswa naSatani so katinongoitiswa vanhu kanenge kauchenjeri. Uita 40 years urugara nemunhu ubika mapota asoti I don't want to get married. Saka uda kudi unobva watoshoti saka pfungwa dzacho tiri kuenda uko here kana kuti tiri kuenda kumashure. Saka inini handisi pano kuti ndida kukurwadzisai. Kune vamwe kuti newo uri kutodawo asi murume wachakaoma musoro. Ipapo ndo pandiri kuti hangu pakadaro pakaoma uchakwanisa upabuda. Asi kuna asati azvipinda vasikana hanzi unenge wane mazamu pata neumwe anyorawo unozobvapo wapata zvese wachipa ende munoziva kurwadza kunoita vakomana vachivava anobva anoroora kamwe kamusikana kachiri kakabatana kamwe kekutika anonokabvisira mari agokatora nemuchato iwapo wapedza 5 years uchibikiswa uchibhadhadzwa hafu renti hafu zvese uchimuwachira uchimuita sei vanombozoita rafu vanhu ivava vadzimwe nguva. Saka ndo zvimwe zvekungoti ndasiri kuda kutaura topic iyoyi but ndofunga Mwari vangu zvakakodzera kuti pamwe pane umwe angachiti nhai ndogara ndorega ndopinda mazviri ndorega. Aiwa kana zvichiita usati wapinda hako pinda nemuchato zvakangonaka kuti atange akupawo value. Ko iye munhu ari kukuda chinozomutadza kuti asacrifice kungosevawo pashoma pekungonosvikaomba kwenyu achingoti ndiye wandada pashoma ipapo chinozomutadzisa chii. Akabva atadza kukusevhera 500 rand yekungonosvikodedzera omba kwenyu. Kuchengeta kwachacha kuchengeta sei? Ndopaunobva unoti uri kusara hako wopinda marriage yacho but uri kungozopinda munhu mauri kunozvichengeta wega. Saka vakadzi nhasi ndangotiwo sasisisa amai tingoonesana kamwe kachokwadi. I know kuti kuna ari kurwadziwa asade kundiona izvozvi. Handimbokutsamwire ndozvinzwisisa. Unogona kunditsamwira uchifunga kuti ndini ndiri kuzvitaura asi ndiri kutokubatsirawo ufunge kunenge kusvina mota kunorwadza. Kazhinji mbeche unopinda usina kunyatsa kukosheswa iyoyo. Varume vacho vanozomborwadza zvokutika unozoona kuti maybe dai ndakaziva zvangu. Saka ndingoti chimbovhaluiwa uchine mukana because unogona kufunga kuti after 5 years anenge achavhaluiwa chii chaanenge achati ari kuda anenge akudza kuti nayo 5 years chinyowani pauri chii chandichabhadharira zvino chandoti ndoda anotonobvisira someone else wasati aziva iwe uripo. Saka kana uri munhu akanoda kuramba ane value yake ndongoti dai mukazvikoshesa panyaya iyoyo. Then nyaya yedu yataiva nayo last week taitaura nyaya yekuti what can we do kuti marelationships edu mamwe acho asaparare nekumhanya. Takataura nyaya yekuti marelationships whether marriage whether mushamwari whether muukama ane zvimwe zvinhu zvinobatsira kuti marelationships edu ave healthy. Takataura nyaya yemarriage last week ndiyo yatakanyanya kubata nezvayo. Tikataura nyaya yekuti pane nyaya yekuti mamarriage ari kubreka. Dzimwe nguva ari kubreka nemaspiritual attacks. Ndopatakataura nyaya yemagenerational cases, nyaya yemasoul ties, nyaya yemawitchcraft, nyaya yekuti maybe inenge iri ningi case yakaiswa paupenyu hwako. Maybe inenge iri nyaya yekuti pane nyaya dzemagirlfriend kuti murume wacho ari unfaithful kana kuti uri unfaithful kana poor foundation yekuti makatongogara musina kana kumboita compatible zvenyu. Saka takataura maissues anoita kuti sei marelationship achibreka kana kuti wakuda kunoroorwa paya suddenly wongozoona munhu yanga atounganidza mari uchitoiona iri kubhenki uchiratidzwa every time kuti ona mari paya ave wozoti mari yaya kuti yakukwana munhu yadisappear kana bhabha yapana. Ndo dzimwe dzatikataura nadzo tikati zvimwe zvacho ndiyo mweya tiri kutaura iyo isingadawo dzimba asi zvimwe zvacho maitiro edu echaracter.
Saka takataura tumwe ndakati inini mahabits that break relationships. Saka takaenderera mberi tikataura nyaya 1 takanyanya kubata nyaya yekuti respect and honor ndo chinhu 1 chimwe chatakaona chakakura chinoita kuti marelationships edu abreke. Ndikapa maexamples ekuti respect and honor inoda kungopiwa munhu wese, even asiri murume ari kukuroora kana uri kudana naye. Inoda kupiwa chero neighbor, inoda kupiwa chero kubasa, inoda kupiwa chero shamwari. Munhu wese panyika anoda respect. Ndakapa maexamples ekuti unopa respect, you get back respect. Upenyu unoti what you give is what you give back. Saka iwe ukazviti ndandigone kurespekta vamwe vanhu, kana uchitaura nevanhu unotaura uchitonga mhenongo uri kusemeswa, unodaira anyhow, rafu, rude and all, unozoona vanhu chero vanga vari right kwauri vakuchanga kutaura newe the same way. Why? Because vakukupa back what you deserve. Saka zvichinzi bhaibheri rinenge rakataura richiti love your neighbor as you love yourself. Kana wakugona kuzvida iwewe, because iwewe une mastandards ekuti ini ndoda kuitirwa zvakati, ndoda kuti vanhu vandibate so, ndoda kuti vanhu vataure neni so, the same way ndo zviri kutodawo the next person. Saka you can't expect kuitirwa zvakanaka iwe usingaitira vamwe zvakanaka. Saka takati nyaya respect and honor matters. Tikapa maexamples ekuti how do you show respect mungave mumarriage, how do you show respect kungave kubasa, mungave mucommunity. Respecting others matters. Saka nhasi ndaenda kutaura imwe nyaya yekuti low self esteem. Ndakamboti ndakati low self esteem ukasaingwarira inokuita kuti ubhohwe. Vamwe vanhu last week ndakaenda kuitibatei tikataura nyaya yekuti low self esteem ndozviya zvokuti une kamwe kashame kaunongofila so kainadequacy kekuti unongozviona ungosina kukodzera, kana kuti une chaunoshora, maybe unenge wakamboudzwa nemumwe munhu kuti una zimusoro rako rakakurisa. Saka pese paunosvika uri conscious about zimusoro rako, kana kuti uri conscious about makumbo ako, kana kuti uri conscious about something, kana mazino akaora, kana unenge une chimwe chinhu chakukupwanya confidence. So saka pawasvika pese unenge uri munhu wekuti unogona kugara kumashure. Pana munhu chero mumachechi so unonzwa nangu handidini ndongosvika ndozvigarira mumashure handitaure nemunhu, anongosvika kugara mumashure obuda oenda hataure nemunhu, wakapwanywa confidence. Ukasvika pari kusekwa nevamwe pari kudii, unogona kutofunga kuti vanhu vari kukuseka. Unoona munhu akadari angoti zii haakwanisi kupinda mumaconversations. Saka it becomes so hard. Saka taiti kana une low self esteem, une kamwe kakuita kaunoita kakuti chero vanhu vangoida kugamuchira vanoshoza kuti votanga newe sei, because vakafarisa unogona kuti handidi vanhu vanovhangandira, vakauya vakanyarara sewe unoti vakandiignowa. Saka people don't know how to deal with you. Saka in the end kana wasvika panzvimbo vanhu vanogona kungoita kunge vasiri kukuona, not because they hate you, haisi rejection, but inyaya yekuti they don't know how to accept you, they don't know how to make you fit in. Kuti vaite joku, makamboita umwe munhu kuti unoita joku agokuchemera ine joku iyo kana kubva aramwa obuda otoenda. Ndaichofunga kuti ndokuti tingobreka ice woti tange kuwirirana, anobva atoramwa, kana mamuri pakaunganwa anobva atoramwa otodisappear. Saka sometimes that kind of behavior it makes it difficult kuti vanhu vakuite fit in. Saka iwe unogona kuzoti vanhu vanondivenga inini, kana vanhu vachita zvinhu vandiudze, it's because vanhu vanotextirana kunzi naimi tudambosangana katimboita time to laugh and have fun. Vanhu vatextirana maybe mustreet, kana kuti vasikana vegroup rauri wewe vobva vakusiya. Panongoita one anoti ko masiya ndaona hanzi nabhekezela, that's me sometimes. All right, tomboti bhekezela ndakushandisa wewe, zvinonzi ko bhekezela mamuudza here, zvinonzi nevamwe kana maudedza bhekezela ino handichauya, vanzi chiyanzi bhekezela ane mamudhuya akangosvika chete tinge takushotoita sei munhu wepasingasekerere hanzwi kana joku kana chii. Saka vanhu isu zvonzi kana ndoti tifare ngatimusiye bhekezela, siyanai nayo chizoke arega musiye akadaro. Saka iwo wasiwa nditi vanhu vari kufunga kuti vakuseva because vanoziva kuti uri difficult. Vakusiya kudaro iwo wozonzwa kuti hanzi girls dzakazosangana dzikatoenda dzikanofara dzikadiwa usipo, wozouya woti wasikana ndinonzwa kuti makaenda mukandisiyawo, voti funge takafunga kuti hauzvifarire. Ko makadii kundiudza kuti vachakuudzwa kuti character amai munonyanya kungotsamwa, munongoda kunge munomudhura, munodi avakuudze, vonzi soro rako funge next time ute uyu. Saka iwo already now watokufira kuti vakandirejecta, handigamuchirike, vakandisiya, saka handifaririke. Unogona kutofunga kuti wakaroyiwa usina, but muroyi wako chinenge chiri iri character and attitude. Character neattitude chinhu chakaoma. Do you know kuti munhu anotaura dzimwe nguva ari nani unomuhodha nemashoko ake kuti wakanditi zvakati, iwo bvati sorry ndandazoti pandakataura ndakakurwadza. Munhu ane attitude anorwadza. Wakamboitirwa attitude kana nemurume, kana neboyfriend, kana nefriend, kana nehama, kana nemunin'ina, kana nani. Attitude inorwadza because hainongedzereke.
vanonza uri kuti akakuita sei akasvipa kunge akangonditarisa nerimwe ziso akandiignora vanhu vati unopenga naye kuignora papi iwo bvati naindibvunze ndakambotaura newe aiwa ndakambokutuka aiwa saka ndakakutadzira chi wati wakanditira attitude zvozi attitude ipiko ameno zvaanongoita hamundi mukuona asi unenge wakaitirwa zveshuwa attitude saka attitude inorwadza chero mukoti haukwanise kumira uchiti ndakazenge ndaona attitude yake haiverengeke haina referensi haitoreke pikicha haugona kutakura pikicha kuti mukoti ndoda unovaratidza kuti murume uyu chaito chimereje break yeattitude onzi attitude yacho tiione hauna evidence asi wakaifila saka attitude inorwadza because you feel it haibatike asi unoinzwa inokurwadza mukati memwoyo wako unozogara nemunhu anokuitira attitude ndakamboita mwe mukadzi akandifonera zvikanzi mamaka aina handichada imba yacho ndikati chi zvikanzi attitude ndikati anokurova here zvikanzi handirove ndikati anoita sei zvikanzi inongori attitude mother attitude yake inondirwadza zvekuti hanzi anotora kana toothbrush yangu oibvisa paheadboard padressing table oikanda pasi kana uikanda pane tsvina chaipo chaipo anogona kuti muwardrobe achitsvaga hembe dzake anobvisa dzangu dzesosi yadzikanda pasi apa kana akanditarisa achitaura anenge achitaura achinditarisa kubva pasi kusvika kudenga hanzi anogona kungosvika obata food yandabika akomente anongovhura oti ovhara oenda unotora mazai ake ofuraya mazai ake odya mazai ake ini ndandabika mazai ahanzi akomente ataure ndikati hanzi handituke handidi kunyeba kuti handituka handina kana text yegirlfriend yandakaona but haiwa mama handichada zvangu ndikati zvikanzi attitude ukaona munhu asvika pauti ndikuda hangu divorce neattitude kukoti unogona kusvika jaji wati tiudza kuti attitude yacho chii matarisiro anondiita matauriro anoita neni kana achitaura anenge achifinya maunga hameno chinhu chinoshamisa chaari kuona saka nyaya yeattitude matters unogona kufunga kuti vanhu chii chandiri kuvatadzira asi attitude do you know kuti attitude yako inogona kuti unoijaira iwe unongosatozviona zvakaipa pane mumwe munhu kuti hauchatombozviona kuti kana uchitaura unofinyama uchitotaura chinhu chakanaka chaicho dress yako rakanaka wena hei mawedza uri kutaura nemagestures ari pameso pako hazvisi kuenderana wozoona kuti uri kureresa here kana uri kundibheka fani rakanaka dress rako rakanaka zvokuti du kokumeso kuri kufinyamirwei kana dress rakanaka saka iwe hauchatozviona nokuti wadini wajaira mamwe mahabits ataitaura kuti mahabits ekuti iwe hauchatozviona zvapart of you but such habits dzinogona kubrekera marelationship uona mukomana angaenda kuno kuintrodusa kuhama dzake zvese zviri kutofaya bhobho ari kutokuda paipai wozongoona wabva kunointroducwa mukomana disappear kuinda inga takaenda kwavo ndakaenda ndakapfeka hembe yakareba zvese zvavo zvakanaka chii pane pakanofoira attitude hapana mbuya vakaroya hapana tete vakarara vachideketera hapana kana mweya wedzinza hapana wakanorasiswa neattitude attitude yacho ndakaita sei ndizve makati masvika ipapo waingofinyama uchitarisa zvinhu zvese kuna mumwe munhu kuti unoziva kana wasvikawo panzvimbo so uri mukana kuti uri vhizita unoedzwawo kuti maziso unozapanika kunga uchatsauka kadzikamira dzikama bvunza kwechika zita sei saka vepenisidho vakazita character neattitude dzikama imbodzikamawo just wasvika pamba pevanhu haindoda varadzwa ndakasununguka stereki moza kuti parimwe kuzosununguka stereki futi kunogona kukurasisa zvinhu zvese zvinoda moderation aindakambozoita umwe muroora wavanhu wandakambozosanganidza nawo naye mukuvhakacho spiritual families ngoti tenge tichizivana wati aingotiwo muroora kana nenda kamuguta apinda mota akadhonzecho akabatechi saka kwemutenda painozita sei akadhonza icho uyo hupu adambura chinhu chekuchaja foni changu chemumotikari uri kumhanyirepi uri kuiteiko character nei uzoti muroora musikana yeka ndakazoti ndava neshamwari yangu ndichikanzi ndichadaurorwa nanzva dzangu kuti ndichamuudza kuti vakomana pane basa pakangwarwa akabata ichi akadhonza akabata handibhegi yangu akadhonza perfume zvikanzi inda toitorei hatiteinda totora ndeyangu andamboti ijokuka apa iperfume andakatengerwawo nemwana wangu pabirthday yaitodhurawo aenda totora aenda totorei akuvhura mubhegi mangu muhandibhegi hapana chabata akubva ndanyora zvinhu zvangu nei mwari we dzikama character can let you down panenge pasina kana chikwambo panenge pasina kana mweya wetsvina hapana kana muroya hapana akafuridzira character yako chaiyo kuna munhu zveshuwa kuti chawangoona chese chemunhu nhasi ndichasvina mamwe mamota pavanin'ina nevasikana tiri panapa tichingosvinana tese
Pane zvimwe zvinhu so zvinoda self control. Kuna mumwe kuti blazi rako rakanaka kana makuenda rimwe kutondisira munombochijokwa nditi mutondisira wotoona nguva yekuenda yakwana uyu abata ndisire yazvi kuti ndikutori dande rangu mati muri kundisira mamotauri kuti muchandisira ndachitofunga kuti kutamba akana ndiri kutori dande peblozi rangu wotongoti kutamba yei wotoona munhu ari serious wototi oratega ndibvisa chipamwa chati aiwaregedzai wobvisa uchiita zvechiranguka wotoona chitotambira apa wandita kuti ndikupe not because I wanted to but wandimbunyikidza. Saka character matters. Pozoitwa zvimwe zvokuti wabata in bag rangu, it's my private property. Vasikana pano vanhu vanozonyanya musati ngatisanyanye kudaro. Ukubata nezvinhu zvangu zviri so personal. Ubata utovhura utoona mune bank account kubank rakati ndo bank rangu. Neiwe wakutsvaga zvese zvaunozvidii. Pana munhu uzobvunza zvimwe zvinhu ruchiva thank you man of God hanzi ruchiva indakazoita munhu akatozondibvunza apa hatina kana neukama uya uri very strong hanzi saka makatonyora wiwi here ndamboti ari kutambaka tiri kutotaura saka makatonyora here wiwi ndikati wiwi yeiko zvikazi toda kungoziva kuti vamakaisa pawiwi ndanani yezvo naiwe zvaita sei saka character can let you down apa pamwe unongori musikana anga achangointroducwa mufamily unoti nyange ndikazobvunzwa unzi munofungei ndenda kungoti hanzvadzi pane basa pane basa ndatorerwa perfume ndatorerwa zvese mwandotora kana nezvemukati chezvonzi ndarida naipitwa kuti ndipei saka ndezvozvinzwa takomana kuzotagara mumusha uyu anogona kutokubiraika musha wese kamwe karuchiva kacho saka those are some of the things vasikana zvatinonida kuita work on ourselves hanzi me I was in Zim early this year all my cousins were after my suitcase. I want that dress you were wearing after I gave them clothes. Antoona iwo waisa effort yekuvatengera utundwa wacho tundetwavo ende munozoti mangwana mpunyikidzwa zvotunonyara kuchanyima kwacho auchaze chiefu giva pamberi paMwari sesi unongori munhu wechechi unobva wanzi mimi munonamata mimi ava nekuchechi munopastereki apa ndakutotorawo pana akazonditorera bhaibheri apa ini ndainoparidza mangwana uyo hutu bhaibheri handisiye muri munhu waMwari mimi ndimi vanhu munotopa vanhu mabhaibheri bhaibheri handisi kutombosiya ndamboti kutamba azotaenda neimiko bhaibheri ratoenda zveshuwa apa ndandakabata bhaibheri wani iroro mangwana ndiri kunoparidza handisina bhaibheri rekunoparidza naro saka some things ngatite maboundary character matters hatisi kumbotaura nyaya yekuroyiwa nhasi kana toda kunyepera satani anokutorambawo kuti apa makundinyepera ndisiyei uyu kusaroorwa kuvhengedzera chaiko kamwe kakungoita kacharacter so saka nhasi tiri kungoita tichidzorana takambotaura kuti munhu you have to express yourself asi ngazvive nemaboundary ngazvisanyanya kuzhangandira ungozoti nyamba svike tsoda kufiliwa makambona chimwe chimurora chinoti chazointroducwa so kubva kudressing uri musikana uri kunointroducwa mumba kwevanhu handiti asikanaka unhu hwakachipa funge unyange uri gamba rekukombonesa sesesa mama vachainzwa nezuro vachiti hanzi manje inini ndiri monya ndiri gamba ndiri chi but kana uchienda kumba kwevanhu first time rega kubva waenda uchida kunovavhundutsira unogona kutoiruza wozoti hanzi ini ndikangointroducwa chete vanhu vacho vanobva mukomana anodisappear anosara achinzi naye unoridiga rinya rakadai irori hapana chakamboipa kuti unopfeka unyange usingapfeke masketi indakazwa musikana zvikanzi manje ndandina kana sketi yacho muswa ndotoenda ndoenda ndavanofanira kutongoziva ndozvandiri hapana kamwe kakupusa kanenge kungwara kana vaziva kuti uri garinya first day unofunga kuti vachakugamuchira anoruza ndiani ndiwe unoruza saka pane kamwe kuti ingodzidza kukangozvininipisa for that time hauna chaunombobva waenda musiwo yotenga kana wanga usina masketi tomboti muri vasikana vemujobheki kana vemulondon unopfeka majini ako akabvarukabvaruka fashion is fashion but funge kana uchingonointroducwa ka hapana chakamboipa kuenda kana munana primark kunoku kana munana handizoti mashopa akatyawo South Africa kana mupepo here wonotenga tusutu twavo tumochacha tumasutu tunenge tune kasketi nekajaketi nekablouse kako kana katisheti kako woenda zvako musiwo uri simple uri lady. Who doesn't want kuona mwana wakashirora lady? First impression matters. Saka vamwe venyu zvamunozoenda makazviita musiwachona mazimakeup anenge akaita maraini kusvika uku malipstick akapfurikidza kuita red mweya inoshedzera yeya zvezvekuti nechinhu wakabora nzeve dzese wakaisa twakati ng'amba nambanapa kudaiwo twakadaiwo mwaza pana kuti kana vatuboorwa chetu yamanje tinenge chitonge nhunzi twakatarisa twakadai tukuri twakakura kudai wozapa uri kurorwa kufamily kwekuti pamwe family kwavo ma7th day havatombobhilieve nema-earring chaiwo iwo uri kuya une tototutwe pamuno woita kamwe keparurimi uchaura
I can't speak properly and sonya taura thinga ndakaborwa parurimi ndakaborwa parurimi apa first time. Saka those are some of the things zvidiki izvozvo zvinozoita kuti unobva wanointroducwa nhasi mangwana wanointroducwa futi mangwana wanointroducwa futi wofunga kuti chikwambo kana kuroiwa aiwa pane kahono kauringonida kudi kugadzirisa wasvika kuya kumba kwacho waintroducwa vanokuguta musiwoyo ina handiti kwezvezvo manje inini pana anotenda chanzi ndoda kutonovaratidza kuti inini ndakanzwa kuti ana sisi kana kuti vana sisi vacho wakambovaonawo vanenge vakagerwa musoro sesuda anoona wakagerwa dai anofunga kuti uri gambaka vanzi manje ndoda kunovachipisa inini ndoda kuvaratidza kuti handiti kwezvezvo achimhorosa kudai nokumhorosa yakatarisa kusaidhi zvinzi iwe Peter can I have a drink apa uyamba kwako iwo ndiwe ngori tetewo sesuso mauya ari kuintroducwa zvinzi ndoda drink mumba mangu inini ari kudza mukomana wake kuti ndoda drink apa kudai zondudzwa kuti mandinonokera kai opuwa drink nemukomana wake babe how are you zvinzi vanenge vachipanana masaini kai anenge achikuratidza kuti you are not important apa ari kufunga kuti ari kundiratidza kuti vanodanana zvekuti dhu zvekuti hatina chance. It's a wrong attitude iyoyo yekuti kana uchinointroducwa uda kuenda uchida kuti ndoda kutovaratidza kuti todanana zvekuti havana dho. That's a wrong attitude. That's a very wrong attitude. Unozosara kuti hanzi vana tete vacho vari difficult because iwo wakatosvika ukaseta bar rekuti uri wejambanje. Saka ivo vakabva vasetawo ravo bar vakatoitodhilanai pachijambanje. Saka iwopo wakuzoona ivo vacho defensive. Why? Because wakasvika uchizvipresenta semunhu wejambanje. Saka ava vakabva vakuita passive like munhu wejambanje. Saka now they talk to you semunhu wejambanje. Saka kana muchinointroducwa rega kuenda uchida kutotanga nekuti ndoda kuparadza kuti mukomana wangu anondida havana kana dho. No, hapana ari kurwa newe. Vari kutofarawo kuti wauya mumusha. But chiita kuti ugamuchirike. Dzimwe nguva vamwe vanhu zveshuwa makaenda mune wrong advice. Kuna mwana kuti zveshuwa wakaita chijambanja mufamily yawaifanirwa kugamuchirwa ujambanja iwoyo ukabva waita kuti vanhu vakuonere kure pawakazonetsana nemurume wakurohwa kana kuti makunetsana hama dzese dzakati uyo ndewejambanja pedzerana ikoko. No one wanted to know. Handisi kuti dependai pahama, but it matters to live at peace nehama kwawakarorwa. Those little things matter. Musi waunosvika mazuva ataimboendawo isusu tichangororwawo ndamboona tete vangu vari panapa hanzvadzi yemurume wangu vari pano vari kundinzwa. Ista yongodziswa chero uri gamba handiti unongorigarinya hako. Asi kana wakuendawo musi uri kuendewo unoenda ukangotariswa pasushi unongosina kujaira kave mutauni handi unongona mazi eyelashes ako aya amazuva ano achiti bwai akadai mazi eyelashes aya musapfeke musi wakunoenda birthday hanyatsoita aya ndakatimboseka nhasi hamusi kumbondizoti you love me asi ndiri kukurwadzisai aimbonditi I love you ndisati ndakuzeya maelashes imboseka yasikana tasarwa ne20 minutes ngatimbosekai yemaelashes munoiona sei chimbondudza kuti you love me wedu nhasi handisi kunyatsokubata zvakanaka hamusi kundifila here nhasi nayasikana asi ndiri kukurwadzisai what is going on nhasi hapana karudo kemazuva ese panapa handisi kunyatsokafila tichiri tese here vasikana vepadairies muchiri kundida here asikana kana kuti nhasi ndiye ndabata panyamanete muchiri kundida here asikana ndipinduraiwo ndisati ndaenderera mberi because yandoda kutaura inogona kubata umwe yanzi nanati I love you natiti wewega kova mwari kundirambireko ada Josephine iso mahatsi Josephine hausi watonyara kuti I love you here utotya kuti I love you warwadziwa Josephine ka isa I love you indawisa mahatsi asiri kutaura ayayaya iye maelashes yasikana ikai maelashes akanaka but womuso unongochiendawo nhasi hamenotisei pamwe ndi pana ada kurorwa chete mwari wavari kuda kuti titaure naye ndofunga pana ari kuenda unointroducwa manje ndiri kuzvinzwa inmi there are some girls here vanenge vachatozotipa matestimony kuti takaenda kunointroducwa mama takaenda takatarisa pasi takadzikama azida bhekezela hatizi kozi matibata mapatsi bhekika bhekezela musoro unointroducwa ndoda kuenda newe chero ndiri kuno wherever you are ndoda kuenda newe musoro unointroducwa ndoda kukuudza kuti ndikaenda newoka unopagara chete by grace havambode kukushaya unotofanirwa kupagara chete ichocho kuti hanzi unoti waenda wonza udzoke toda kutopwanya mweya woyo hapana padairies achaenda asingadzoke wese wepadairies this time ukapinda wapinda unopapinda chete by force by ginya uku tinenge tichitsika neminamato tinenge tichirikita madhimoni anenge akuenda mutudzi tinonge tichitsika nemaprayer
uchisvika kudai woka unenge wakazora grasi remweya mutsvene soro kuti you are irresistible vese they just want to be close to you apewo manje unenge wakadzikamira wakatarisa pasi maelashes unenge usina maelashes manje zvanoida kutaura kana apfekwa manje anenge achibwebwe wakambona kana achibwera anoti bwebwebwebwebwe pane rimwe zidhori so randakambenge ndinaro ndiri bwana mudikira iwe nemazaelashes waye rati ukarigarisa pasi robva rati bwai maziziso kudai vasikanaka aya saka tatutaura nyaya yekuti dzimwe nguva even though zvako mukana uri mujobhek unongopfeka zvimashoti zvako uchiisa mazieyelashes ako uchiisa mazimakeup ako anenge ari maraini ako anosvika uku mazilipstick ako achienderera chero anyhow chero zvazvaita handiti but kana wakuendawo musuwo uri kunointroducwa apa tiri kutaura nyaya yekuti chi mahabits that break relationships ndo zvatiri kutaura nezvazvo saka tiri kutaura imwewo relationship yekuti maybe uda unointroducwa the first time first impression matters ndosaka maiona kudhara wainza uende wega why because paityirwa nyaya yekuti unozonoita kakuzhangandira kasiriko saka waipuwa ambuya vako kana kuti waipuwa tete vako kana sisi vako vaienda newe just to make sure kuti chi unosvika une composure so saka unoendawo musanyanya kufarira kuenda mega zvenyu kana zvichiita kana mune vari padhuze farirai kuwana help vasikana. One thing I just want to say to you, nyangwane vana 3 kana 4 kana 5 kana wakuenda soka ingofarira umbowanawo vamwe vanhu vanongokuencourage so vanongokupa kuti maadvice nekungokusimbisa vachingokubatsirawo ndopaunozoona imwe shamwari inogona kuzwa kuti shamwari kana wakuenda usapfeke hembe yako iyaya utizvo onzi hembe yako yaite you just need vamwe vanhu vanongokupawo tuma good advice usanyanya kufarira ve vanokuti don't worry they have to accept you the way you are statement yo munaingwarira pane pekuti with time tinezenge takuzivana the way we are but first impression inodoka kustrike haunyebedzere but unosvikawo zvakaita kakudzikama hauzobwaire uchitarisa zvese zviri kumadziro uyo ndiani ari papicture nditizvaro heravo zvavane musoro bhangu chaiwo ndozvasvikata chimusoro chavo ndozvavambokete vari mudiki inge vanga vari handisa muchaiyo ko ndimambavo ko vakazofuta nezvo vaita yesvo unoisawo tumaziso pasi uchimirirawo kunzi avo mavaona here woti mutaura vapi vacho avo ndiani apo vanenge vationa zvako kuti ndaamwena nditi vanenge vapamwe vanga vakaonda vari kasilimi ezvino vanenge dhavu apa hauzotanga kuti inge vafuta ndimama nai she's so beautiful hey havana mbonyanya kuchinja she still looks beautiful you are somehow showing kuti uri kuappreciata family yauri kupinda into saka the positivity yaunoenda nayo inoattracta vanhu vemufamily even mukomana wako anodadawo newe kuti uchi heji ndeningoyo makomana zvokuti watosiya zinegativity nekuti watosiyawo pesanisa vanhu avo ndivo ningi alright ndozvavaitaura ndakambosangana navo vachiti zvanditaudzane naningi saka vakasika vakatokura vakadaro handiti wakutotanga nemakuhwa first day ndakatozvinzwa funge pane munhu akatondiudza kuti kwauri kuroorwa ikoko ningi akazodai kwanonzi niki ndiani ndakatonzwa nezvake kwanonzi Peter nzadzi yenyu anonzi Peter ndakanzwa mbiri yake watotanga nemakuhwa first day unosvika wakadzikama chero kwauzwa chinhu chaunoziva do you know what in life there is wisdom mukunyebedzera kuti uchiudzwa munhu kana achifunga kuti ari kupa information iye achifunga kuti akupa information yaungosina it's very important kuti dzimwe nguva unogona kungoita seungo usingaizive zvako kuti iye wachoka afile kuti ari relevant pane manguva yekuti munhu anotokuudza chinhu achifunga kuti hauchizive sitaitezombochitoka kana tasvika kunana Joburg uko munhu anenge achida kukudza apa pakazodai pamwe unenge wakambopfuurawo napo paairport unotoziva nezvepaairport handiti but iye anenge achifunga kuti hauna chaunoziva zvonzi airport inei yakazodai inozodai iwo pamwe wakatombopafamba ukatoparara hauzotaura kuti ndozviziva zvese no ndakatombopagara apa airport yepano paJoburg here ndomboyasheta mazuva tiripo takamira zvedu icha transit but kana ari host wako handiti anogona kukuudza zvinhu zvaunoziva saka musi waunoenda unointroducwa tete vacho vanenge vaintroducwa kana ndaamwene kana ndiani vanogona kuda kutotanga kuuya vachikuudza zvinhu zvaunoziva kunzi isusu kuno kuCape Town kunonzwa iwo pamwe wakatombokuuya zvako unenge wakatomboya pamwe waimborana naJames nana John wakatomboya navo before hauzoti pane hotera ndoiziva mahotera emuno ndinoaziva muno ndakambomufamba zvangu ndakarara mahotera esai vanotosara kubvunza kuti aiparara anani saka unongonyebedzera kuti ihotera iyi ende yakanaka inonzi chii tikazowana mukana tingazodawo pauya funge sure unongochi make them feel relevant
zvino ukaiswa unezi attitude dzekuti ndoda varadza kuti ndinoiziva Cape Town hapana chinoshamisa vangazofunga ndabva kuZimbabwe handina zvinhu zvangu wakusvika bvu ndine rori ndine mota ndine pleasure ndine chini ndakazoita zvakati zvese hauna kana nekubvunzwa. Don't worry kuti vanhu dzikama, don't tell them ndinotorine mari yakati kubhengi masavings angu akamira so chifungo chiri kuzvipa weight uri kuzvidzikisira. Take your time, calm down. Ngavave ne-anxiety to know you. Let them not know you in and out. Ndakazotoona mumwe wekuti akanga kutotaura I used to date neva-ex ake ese akutaura nema-ex boyfriend ake ne-first day. Yesu zvaita sei? Ukanyanya kufarira kutaura stereki futi dzimwe nguva unopedza wakutaura nezvimwe zvisiri necessary. Hanzi naPatricia yowe Patricia asindanyanya ndiende here ndochienda here Patricia ndanyanzwisa kuti Patricia ari kuti chi Patricia ndudze ndoenda here ndichipedza ndichipedza here Patricia ndenge ndakunyanya ndakubata mapatsi ndiri kubata here mapatsi asikana ndudze chokwadi kana ndakubata mapatsi ndasarwa nechine 10 minutes ndege ndiende vasikana maparamba nhasi hamusi kundida nhasi hamuna rudo neni nhasi ndakuonai. Hanzi namine Manuela hanzi Prishit mandisetsa nase Evangelist ndakusetsa ndasetsa neipi ndiudza kuti ndeipi yandasetsa nayo mbondiudza kuti ndeipi. Saka ndo zvimwe zvacho zvokuti nyaya yeattitude tiringotaura panyaya yeattitude nhasi tataura nyaya yeattitude kuti character and attitude matters. Unogona kufunga kuti rejection nyambisirwa aiwa rejection hapana hauna mburoiwa varoyi vakatozomboda kuroya vakazongoti uyu kupedza nguva uyu akazviramba ega ne character yako. Saka varoya havana kuzokuroya vanga vakabva vatorohwa mwoyo musi wavakatouya vaida kuroya wacho vakatoona kuti vakanyanya kuvhengedzera vakati aishireke tisiyeshi tingaweste mishonga yedu vakaenda zvavo kunext house. Hanzi china Clio very true Evangelist mafamba nemagadheni evanhu kana ndapinda nemagadheni kana muri kubatsirika it's okay. Hanzi unopedzera wakuti out of topic nekutaurisa ka. In fact inini what I have learned is I know kuti nema-in-laws edu tinofana kuve antichazvosengeswiswa mwe 125 years mufamily. Now they know you in and out. You also know them in and out. But still ivo hana tete vangu vana pori navangu vari panapa handidi kuti vazonyanya kubva vafunga kuti vanondiziva stereki no handidi because handidi kuti tikrosane zvotopesa tazorafurana. Ndoda kuti tidanane zvakanaka asi tichingosiya kamwe kagepu so pane kamwe kaugepu kapeka kuti iwe uri muroora uri amai mumusha handiti unozofana ngosiya kagepu kako kekuti urambe une kaumai kako mumusha ukazonyanya kubva wanyanya kukarasa so vana tete vavo futi kana vazokutorera makiya acho vanonetsa kuti vakudzosere makiya wayo vanenge vakukudza chero chavada anytime anyway hazvizombonakidze futi. Saka musanyanye kubva mati kana mawirirana natete mobva manyanya stereki kubva maruza zvese ndakazonzwa umwe chanzi kana kutopfekedzana nemapitikochi tinopfekedzana which is fine but musi waunozomudzosera pitikochi yacho isina kuchena munogona kubayana pasiripo and it will be difficult kuzozvigadzirisa. Saka ingoita kuti soka ingoita kuti mungowirirana asi zvine kagepu kekuzoti iwewe kaunozomboenda kubedroom nehanzvadzi yavo. Saka ingosiya futi kagepu kako kangosara futi kachingoripo kwete kekuzoti mubva matozonyanya stereki kuita kunge mwana wamai vako asi muchiwirirana mufamily zvakanaka asi izonyanya kuziva kuti uri mama mufamily imomo ava nditete somehow ingoita kuti pangosara karespect kako kakachakataura kuti respect and honor. Chinozoita kuti vanhu vanetseke ndechekuti munozoita two family wo lose respect and honor kana maane relationship isina respect and honor mubayana zvorwadza futi why but makapwanya ka respect ifenzi respect and honor kafenzi so kafenzi kako ndekaika nemaburi kekuti mune muchionana haisi jurawoba respect and honor kanongori kafenzi so muri kunyatsoonana munogona kutomhorosana muchibatana nemaoko akapwanya contact asi kanongoda kugara karipo kuitira kuti mumusiwo kana wada kumborohwa nezuva kuside kwako unorohwa nezuva kuside kwako yachirohwa nezuva kuside kwake because mukakapwanya manje ndopa unozoona iwe support yako yenyama iyano yachibvi support yako yenyama achi support yebeans kuwabvisirei iwo handiri kuda beans but istove yangu iwe nditobikawo zvandinoda makutotanga onetsana asi mukasiya kafenzi kanonzi respect and honor kaikaya kanokubatsirai kuti anoziva kuti stove iri uko ndeyemuroora iyi stove yekuku ndeyangu saka munoramba muchidanana asi kana wamboda time yako auti unongozvigarira kukafenzi kako yari kukafenzi kake. Saka it's important
kuti musiye ofuti kafenzi kako kerespect and honor nyangwe nemazitetewa yaya kana nemashamwari chaiwo chero shamwari chaiyo haikona kuzonyanya futi kuti unoziva pane mwanzanzi isusu we are now like sisters takamboitawo mafriendships etype iyoyo isusu here me and here we are one hapana changu chaasingazive zvese zvangu ndodownload hapana chinyowani taura anything chaunoda hana kana nebasa rese. Relationship it can break anytime anytime. Mbhaibheri takaona ana Peter ifamba naJesu kwese kwaari, asi pane paakazonzi get behind me Satan naiwe Jesu wacho futi koma kuti sai mwari yenyu Satan futi zvaita sei anga akutaura zvisina maturo akutaura zvekuda kuvakanganisa rwendo rwavo rwavakavinga vakati get behind me Satan. Inosvika nguva yekuti unonzi get behind me Satan. Do you know kuti shamwari yako muchiwirirana iwe nemurume wako yani murume wake nevana venyu every weekend muchienda kudhemo muchienda kupe muchipfeka tumabhikini twenyu muchienda kumabhichi muchidini muchiwirirana zvokuti as one. Asi pane mumwe musi wanogona kuti ndakona kutaura nemurume wangu wamudzwa kuti kudii naiwe ingatosingotaura chii chinoshamisa ndakuona waenda unotaura nemurume wangu ndisipo wangotaura naye kuti kudii sekutamba sekuseka ushamwari uya pfachu makutorovana angachitaura nemurume wangu kuinga mazvese tinongotaurirana nevarume vedu tinongowirirana as one. Saka that one iyoyo munaingwarira. Nothing is permanent panyika. Siya kagepi kako kekuti mumusisiwo mwakwanenge achingori nefani mudhu ane zvangomubhowa so anongowana ndiwo uri padhuze wokungoti ada kungopedzera. Saka ushamwari uya kuti munobva mada kuzivana ini nasi ndakapfeka bhura yepinki nasi ndakadai musanyanye kudaro haikona kunyanya kudaro. Ingoitawo zvimwe zvaunongofanira kuti this is now me and this is me alone. Pane hunhu hwako so there is you, the you in you. Muri kundinzwa asikana? The you in you inofanira kuti iwo ndiwo unoiziva wegawo. Pane zvimwe zvokuti you trust you and you alone to share. You trust you and you alone. Rega kubva wanyanya kutrusta vanhu vari around you kuti ndovaziva kuti vanondida zvokuti havana zvavanoita. Information is dangerous. It's part of character. Saka imwe chinhu chokuti unangwarira pakutaurisa stereki unopedzera wakuburitsa zvinhu zvaungosingafanira kuburitsa. Saka ipapo ndo pamwe pekuti panoda kungwarirwa. Saka nhasi as I am closing ndachina kutaura nyaya yemahabits that destroy relationships. Saka nhasi tandichitaura nyaya yechi self esteem and character ndochinhu chatandichitaura nacho. Self esteem and character. Ukasangwarira character yako inokutsvagira vavengi. Ukasangwarira character yako inokupa kuti urejectwe. Ukasangwarira character yako hauroreke. Ukasangwarira character yako nepresentation yako pane vanhu inoita kuti vanhu vakujaje vakupe malabel ezvausiri chaizvo. Kuzoti funge vanhu vanongondifungira amenoti sei pandangosvika pese vanhu vanongondifungira kuti ndinoda varume vavo funge amenoti ameno kakuzhangandira kaunozoita ukasvika pane varume vanhu pacho. Tomboti wasvika vanhu vane varume vavo vakagara nevarume vavo wasvika wamurisa apo unenge wakapfeka mazano kune tunoti mabamushoti twatuya wakapfeka kabamushoti ikako wati mbeku wadedza murume wamwe munhu ndivhurirewo chakati changu mbeku nekabamushoti ikako waenda wanogigila pamberi pemurume wamwe munhu urigigila apo wakapfeka kabamushoti kanotora attention ukuzviziva ukati mbeku vanhu vepezera zvezvo somehow vakushotwa because you are drawing unnecessary attention. Saka pauri kuita environment yegege yaunoenda be careful how you're going to present yourself. Kupfeka kwako cheko kwauri kuenda wakaita paenvironment iyoyo already do you know that you are addressed by the way you are dressed. Mazuva ano kune nyaya yekuti sexy dressing. The devil has made it so easy kuti Satan akaona kuti akadira mudhamu rinonzi sexy irorika. Who doesn't want to be sexy? Hapana. Tichitenga hembe chaidzo unotoda kuti chiri sexy. Night dress unoda chiri sexy. Zvese saka zvakanaka anditi you have to keep appealing. But uri kuendepi? Uri kuenda kwacho kuri kuda here kunoluka sexy. Ndide kuinterview kubasa cheko musi wari kuenda kuinterview anoenda akapfeka kamwe kaminiskirt nezijaketi rimwe riri pamusoro akasiya makumbo apa nemazibhutsu nechinyi. Muri kuenda kupub here muri kuenda be careful. Hei ndinongoshaya basa pese pandaenda ndine munyama hameno vanhu vanonga ndinorovererwa nevanhu ezvino ndinenge ndine munyama handiwane basa maenda makapfeka emainiya. Uri kuinterview yakoko maybe director nemukadzi wake ndiye secretary company secretary vakuinterview. Mukadzi wacho secretary paangokuona atorohwa mwe akati handiwinze zvakadai pakambani. Saka be careful. Zvimwe zvina isi mweya yetsvina.
attitude yako inoonekwa nemapfekero ako, how you present yourself pa occasion yauri kuenda. Parikuita occasion yekuti muri kunomixa nevamwe vanhu vanonyarikana, iwo wakarova kanokaminike kuti haugone kana kukotama, kana waipapo wakutanga ukadhonza kasiketi kaya ungati wamanikidzwa ukapfeka wanga usina zvona, ndipewe something to cover my legs, ko wambobva uchiri kuendepi? Saka those are some of the little things vasikana. Do you know that you can be still beautiful asi wakapfeka hako zviri presentable, depending nekwauri kuenda. If it's a Saturday morning, takupiro kana isusu wana Evangelist Debra, ukandoona Saturday ndichipinda mutauno munogona kutondishaya, ndiye ndakatorovoka shoti kangu, ndakarovo matrainers angu neka t-shirt kangu, ndichidhonza dumbu rangu ndichiendawo. Handiti it's a Saturday morning, handina fenzi yemunhu yandapoya, handina mbame munhu mandatsika, handina garden remunhu yandatsika, ndikupinda mutauno is for everyone. But kana mazondinvitawo ku anniversary yenyu, ku wedding anniversary yenyu, ndo yandakarova kashoti kangu ikako kakati nye, ndakarova ndakasiya kwesho kusina kuvharwa uko, ndichiuya apa ndikuya pa occasion yenyu, ndikasimuka kudai ndini ndakutodraw attention vanhu vese vakatarisa, you know. Ndosaka zvinzi chero uchivhakacha, be careful kuti kana uchienda kumuchato you don't overdress kudarika muchati. Antimukona mukatarisa etiquette inototaura kuti kunotori nemamwe macolors anonzi haikona kunyanya kupfeka. Pane makala chaiwo ekunzi kana uchienda kumuchato avoid kupfeka makala akati, munobvunzawo muri kupfeka makala zenyu ndaapi? Naisisi muri kuchata, vari kuchata vakuinvite, ndine pink and cream nepink necream. Imimi maini hamusamai muri vamusamai mukadzi, makukutana necream iyoyo nepink iyoyo muda kufita papi? Munobvunza kuti saka cream iri kupfekwa nefamily ipi, pink iri kupfekwa nechi? What do you expect from us maguests wesu tiri kuuya? Imimi pfeka henyu zvamunoda, kana mangonzi zvamunoda matoudzwa kuti hamusi mumakala avo indirectly. Kana usina kunzwisisa itobvunza. Saka ndokwanisawo kuya ndakapfeka pink sevaperekedzeri, unonzwa choti no don't worry because pink ichapfekwa nehama dzemukadzi. Saka don't aim kuti nhasi pamuchato ipapo ndinoda kubva ndanosvika ndinditora attention. Ndakazoona umwe akazoenda pamuchato umwe akatopfekawo rake gauni. Honestly ndakazviona. Kumapfeka gauni ndimi muri kuchata here? Ndangofunga kuti since rizuva revachati takachatawo ngoda kuti I just wanted to, ndava ndangofara kuti ndakachata ndikati let me just enjoy the day with her. Aiwa wakutoba zuva remumwe munhu, watoba zuva remumwe munhu, zuva remuchato harisi rako. You are not the focus. Character and attitude. Uri kutodesire kutora attention yevanhu vese vaone iwewe at the expense yemuchato akuunganidza yatenga chikafu chake akabhadhara venyu kuti iwe uye uzoonererwa. No. Saka unozoona muchato yawe apa waenda wakabibishitira zipresent zihombe rakakura kudai wanosvika wasiya zipresent riya. Mangwana muchati kana thank you hana kuita. Why? Akasvotwa noti wakatora dhei rake. Present yako haina vanotozomboivhura, hana kana basa nayo. Ozoti haina vana vatende funge paakachata ndakatenga stovu chaiyo nefiriji paiverengwa zvipo yangu haina kana uverengwa, hana kana nditi thank you kana kutaura zita rangu. Anga atosvotwa. Wanyanya kutora attention, character and attitude. Waenda wapfeka gauni muchato hausi wako. Why? Saka it's those little things. Wainvite kwa pepe, wapuwa 5 minutes kupa speech. Ingondiregererawo zvenyu. Because last I'm so excited. Ndinitetere munhu, mire nditaure. 5 minutes wambotanga uchanzwai. Sezvandichaitwa panapa naSIS MELLY manje kana ndikaramba ndichitaura. Ndasarwa ne5 minutes. Onzi uri kungotaura chete. Mire nhasi ndokumbirawo kana nekasongo rega ndimbe. Ndimwari vanogona, ndimwari. Mire nditaure hama dzangu. Mapuwa 5 minutes. Character and attitude. Wozoona next event muri tete asampuwe kana mukana. Inini ndiri tete asi vakanosarudza kupa mumwe mwana wehanzvadzi wokune imwe family ndiye akapuwa mukana wokutaura. Inini tete vemusha ndichisiwa vakaona kuti unhu hwenyu. Character and attitude. Makapuwa 5 minutes dzekutaura pamuchato waPeter, mukaenderera mukaita 1 hour. Mukapuwa 5 minutes dzekutaura pamuchato waGrace, mukaita 1 hour. Ezvino Miriam achata aiwana ndidi zvakadaro handidi kunyadziswa. Apa kune vamwe kuti kana wanzi taura kudaro, matirorera mwana wedu Jane akanga anetseka. Ndikati nai Jane unororwa nguva iko. Jane akati mama ndiri kutsvaga. Nai Jane unororwa nguva iko. Jane akaita 40 years asina kana ambomupfimba. Jane akazodanana nemwe wekugadheni. Tikati Jane iye haaite. Character and attitude. Wisdom. Saka dzimwe nguva matauriro ako, maitiro ako zvinhu anokuita kuti ugotsvaga rejection pasina rejection. Ari maitiro ako chaiwo chaiwo.
ari maitiro ako chaiwo oti mushamwari yako yauya uzokuintrodusawo ndiye Peter wandiri kufambidzana naye mazuva ano shamwari, saka ndangoti umuonewo. Peter ende waiti ako shamwari yangu anga atambura funge. Peter ende wakaita ako wakabva nekupi iwe funge wandizorodza mazuva ese unifanira I'm lonely dai usiri Peter yanoenda kutoti asi ndakanhonga rechke here ranga rashaya funge wangonzi ndiye wandawanawo. Tinotenda funge Peter, we thank God for you too, we hope things will work. Ndozokuona zvatokwana. Unobva kupi? Unobva kupi? Kuzaka ndokumusha kwedu. Unoziva inonzi vekwana Ningi vanoruya kavo vaya. Ndovaziva stereki ndakaenda kuchikoro newangu Ningi aiva murume kudhomo handisi vetomuziva kuwananzi Ningi. Ipapo uri kudaroka pamwe vawakubvunza hama dzake dzedziri hama dzake ndinovaziva kwaunoziva watunobva kwani kwamoyo kuve kwamoyo kwacho unovaziva. Ndovaziva ndakatomboshanda namoyo anonzi Ningi. Moyo akaba mari paakaba mari akasungwa akazodai ndakatoshanda naye mukomana waya pamwe isekireti yekumusha kwavo yanga achiti handidi kana kufunga nezvayo. Akufunga kuti iye musikana achaziva nezvefamily background yedu. Handishada, is too early. Wona mukomana disappear shamwari yemumwe wakanganisira mumwe wako neyekutaurisa. Saka chero waintroducwa waize shamwari antimozvinzwa. Saka all those things, character and attitude matters. Saka muchizoona bhaibheri richiti wisdom is calling, get wisdom. Wanzi kune fambi imwe yakatororwa ikachata. Fambi iyo musi wayakaenda kunointroducwa yakaziva kuti kwandakabva kunopisa. Yakaenda yakasunga dhuku, yakaenda yakapfeka sketi refu, yanga yakadzikama. Makadi yana cheche makadi payakapiwa chikafu. Fambi yapedza kudya, simudze mapuleti kanosuka. Ichipedza kusuka, cheche rega ndikutsvairire mukicheni, rega nditsvaire mukicheni, tsvai shainise clean payadyira yauya yagara. Ichibvunzwa yodaira zvayabvunzwa. Tete ndaona mune garden hombe chaizvo, toda mboona hangu garden renyu panze. Apa iri kuavhoidha kuramba yakagara navo, iri kuti handisi kuti muone hunhu hwangu. Yambobuda yaenda panze, iri kushambira panze yaona garden. Ende mune garden rakanaka tete. Funge pamba penyu pakanaka zvokuti mhuri yenyu yakazonaka. Funge ende ndafara kuspenda day funge mhuri yenyu inofadza. Muri yakanaka chaizvo. Regai tina matenda kuenda. Inobva ipapo vanhu vachita manaka. John akazviwanira. Nyambisirwa kwakabviwa kunopisa. Iwe haunambobvira waita zvese izvozvo, asi kuvhengedzera kwako kunototi vasakugamuchira vandosadza kutora uyo akavhengedza akarova mbare yese vanomuziva. Asi aziva kuti pandasvika apa ndinozvityora. Saka musanyanye kufurirwa asikana muchinzi hanzi ngavakuzive zvauri, ngavakutambire zvawakaita, svika uchiita zvaunoda, kwira pamusoro pemba, kwira negogo yako. Musanyeperwa asikana. Character matters, attitude matters. Be positive ukasvika pane vanhu. Faririka ukasvika pavanhu. Svika ujoine zviripo izvozvo. Ukasvika pane vari kufara, bhaibheri rinoti svika pari kufara farawo. Ukasvika pane vari kuchema chemawo. Kutoti naimi saka manje ndozvangakutaurira zvinonetsa zvichicha chinoshamisa. Kufirwa kunokumaza nokushambona shamisa here zvokufirwa. Haiwa chibvire. Ziva pekuita joko nepasiri pekuita joko. Shamwari yako yawaita naye majokisi nezuro. Stardust, vanhu vaunowirirana navo vastade. Ini ndogona kuti nhasi totoita majoko panapaka ndozosangana newe ndiri pane imwe platform pamwe ndiri kutoparidza. Wakusvika kuti Evangelist Debra, muchazivera joko yamakazoita. Ndinogona kutokuignowa ndokutarisa ndoti ndiani zviya. Mandikanganwa musiye makatondimhorosa wani paSIS MELLY, mukanditi zveyesu tikaseka, mukanditi musoro bhangu. Okay, all right, how are you? Ndobva ndatotarisa because ndatokuona kuti unogona kundirasisa panapa. Handimubona. Unogona kundirasisa ndikanyanya kusekerera ka. Muromo wako izipi inoenderera. Unogona kutozotanga kutaura dzimwe nyaya dzisiridzo. Saka dzimwe nguva unozoti wasvikwanzi funge pandakasangana naye kupati ende ndakachena funge, but akangondiignowa. Funge ndasvika papati pamwe ndakaenda chinomhoresa chitofara ndikati sisi ndichimhoresawo sisi vangu ndasangana navo papati vakandiignowa. Maimwena neshamwari dzavo vafamba vakaenda vakandisiya. Pane kamwe kakuita kekutika umwe munhu unonyatsoti panapa handichomboda hangu kuti associate naye panzvimbo ineyi because anondiredusa kuenda kulevel yake. Kune umwe munhu kuti wangu wakasvika ipapo uri pahigh table kudai, anokubvisa kuhigh table nehunhu hwake agokufananidza naye mugogara mese kumbombera kumashure uko. Andikuona iye haana chekuluza, iwe une chi? Une a lot to lose. Saka even muri public ipo pai
Be careful who you sit next to. Be careful who you associate with public. Kuna mwana uti kuita kwavo public kuno kuita kuti newe unobviswa grade kudai nemaitire munhu iyeye maitire munhu wake. Saka character and attitude ndo zvatanga titaura hedu nezvazvo nhasi. Tanga titaura nyaya yekuti character and attitude takati tiri kudhila nemahabits that affect relationships, whether mumarriage, whether kupi, because the same character and attitude yoyo ndo yekuti chero mumarriage macho pane kamwe kanhu katinomboita asikana tese togonombozvita tarivara kungojairira sokouti unongojairira kungoita karafu tsvaga mhani une maoko tu bva waita ungononza unawo maoko seko chii chinoshamisa ungatadzotsvaga toothbrush yako unotogona kutongojaira karafu kasiri necessary kusvikira mumwe wako azvati kwakanaka here ugoita kunge munhu ane boyfriend sei usina ukasazvingwarira. Character and attitude, it matters. Saka let's guard our character. Let's review ourselves, evaluate every day, go through yourself. Zvandataura kuna ningi zvakamira sei pandadaira ndosachiti before you answer take time imrega kungokurumidza kudurura usati wanyanya kuburitsa mashoko acho imbofunga kwa wainvite kwafunga kuti uku kukuya vanhu vakaita sei ndoda kuti vazosara vachindisiva sani pese pane chinhu chaunoita. Last time ndaitaura nyaya yekuti you defend your dignity. Pride zvainoita pride inokuita kuti uite haphazard and abrupt, asi kana pese pawasangana nesituation zvibvunze kuti how do I defend my dignity panguva inei. Always aim at defending your dignity. Chinonzi iwewe chichafamba chitaurwa nevanhu idignity yako. Saka ukave munhu asina basa nekuti vanhu vanondiona sei, umwe musi ucharwadziwa nokuti pane pazvichakosha. Saka character and attitude matters. Tisati tanyautsvaga varoi, tisati tanyautsvaga vana tete vanoroya kana nambuya vakafa vachiita zvisina kunaka kana kufunga kuti pane zvikwambo. Chakanyakosha i-character and attitude yako iri mu-right place here. Kana character and attitude iri mu-right place ndo patakuzotariswa kuti saka chaita kuti zvinetse chii takuchita sa-spiritual. Saka I want to end by saying aim to be good, aim to be lovable. Rega kuti I don't care about what people think about me. Care. Uri munhu ari pavanhu unorarama muvanhu. Ivewo lovable. Zvinamatire. Mwari ndonamatawo. Make me acceptable. Anything that fights kuti ndisafaririke Mwari ndochipwanya nezita raJesu. Any spirit of rejection, any root of rejection, mweya wedzinza, mweya wemadzimbuya, mweya unochera family, mweya wekuroyiwa, mweya wakadekecherwa pasita rangu, chero yakachererwa pasi pemvura, chero zita rangu rakachererwa, kana iri tsamba yaJezebheri yakanyorwa kuti wese andiona andivenge, nezita raJesu ndinopwanya. Character yangu Mwari, ndipeiwo wisdom yekuzviona kuti ndiri munhu akaita sei, ndipeiwo wisdom yekuti pandinofamba ndive munhu ane uchenjeri, ndisangoshoreka. Unoza unongochita basa rakanaka rinoshamisa but kamwe kakuita kako kakungoita kako kanoita kuchera vanhu vakuita thank you vanotorwadziwa kuti thank you because une chimwe chipride chekuti ukatonzi thank you my way uchatobatikiwa hwiza. Makamboona hwiza kana yaguta zvainoita tumapapiro so dzikama mapapiro ayo. Saka dzimwe nguva unonidha kuti kana iri mweya yetsvina inongotaurirwa zvemweya yetsvina inyunetsa. Kune madeclarations anongoitwa. Isusu toita madeclarations edu maTuesdays nasiso manheru na10 tinawo 10 dzeku-UK toita ma-midnight declarations. There is power in declarations. Bible rinoti as you declare it shall be established, as you prophesy it shall be it shall be established. Pane pakanzi ma-dry bones emuna Ezekiel 37. Son of man, can these dry bones live? Son of man ari kubvunzwa muprofita. Muprofita Ezekiel anga ari muprofita kudhara kana anotangodzidziswa uprofita ipapa. Kwese kubva kuna Ezekiel 1 kwaitoita zviprofita zvake zvitwende. Pana 37 Mwari vanosvika voti son of man, can these dry bones live? Iye oti esvo kundiri muprofita nakudhara 1 hapana chinondishamisa zvinhu zvinongo ndosingoprofita zvichiitika ondine simba renyu imimi Mwari wandora ndosingoprofita naro imimi ndimungatoziva. Apa Mwari vari kuda kuedza kumuudza kuti chii? Vanhu regai kufunga kuti zvinhu zvakafa hazvimuke, regai kufunga kuti zvakaoma hazvimuke. Mwari vari kuda kurangaridza vanhu vavo kuti munaro simba rekudeclare. Ndo pakanotaridzwa simba rekudeclare papo. Can these dry bones live? Iyo marriage iyo yekuti murume akatorongedza netuhembe akasiya tsamba yega akati nini ndaenda ukatofona unotodairwa naMary unzi manje vari pano baba mazano vari kwangu ndimarwewi.
ototi apa pasina madry bones apasisina. Asi Mwari vanoti can these dry bones live? Pano ndikutaura pano mumwe munhu ane marriage yekuti baba vavo vakatobuda nemba vakasiya tsamba vakati pano handidzoke futi kana sokisi rangu rakasara tengesa rasa mubhini handidi handidzoke. Ukafona foni yavo yakudarwa namarwei zvonzi vakanditi zvondidaire foni yavo muri kudenga kana ini mari yevana ndiudzendise maakaunti hauchabvumiswa kana kutaura navo. Asi nhasi ndiri kuti kana uri pano can these dry bones live? Shoko raMwari roti yes only you know Lord. Mwari voti I want you to prophesy, ndoda kuti utaure, declare nemuromo wako. I want you to prophesy, I want you to declare. Nhasi ndoda kungoti kuna umwe munhu ari pano, I want you to declare, I want you to prophesy. Why I'm saying this, there is power in declarations. Inini muchindiona ndakadai, I am a testimony of declarations. Takatobvawo kumhuri dzanga dzisingaitike, takatobvawo kumafamily kwanga kune mazimu mweya aya anonzi hakuna muchato unoitika, asi by declarations takapfeka magauni. Takatobvawo kumhuri kwokuti kunenge kune zvako zvakaoma, pamwe vamweni munofunga kuti hapana mhuri isina zvayo, hakuna kana. Asi nemadeclarations takaona Satani achipeka achienda, nemadeclarations takaona mweya yemgozi ichinyarara, nemadeclarations takaona mweya zvikwambo ichitenderera, ichinonetsa uko ichitenderera ichitya kuya pako, inowana pane moto through prayer. Bible roti fire is in your tongue, life and death lies in your tongue. Kwete weumwe, your own tongue iwewe nhasi pano iwewe sisi vakanditarisa mumuromo mako life and death iri mumuromo mako ndiwo unoziva kuti ndokanda life here kana ndokanda death. Saka muromo wako mashandisiro ako determines what you're experiencing. The power is in you. I want to tell you that the power is in you. Saka musanyanye kubva madhererwa neimwe china zoti munoitya ukaenda kuona upfekedzwa zibhengoro, waenda kuona upfekedzwa zibhengoro, waenda kuokazadza matombo mubhegi, waenda uchapedzera waita n'anga. The power lies in you. Iwe zvawakatoita izvozvo wakatokwana naJesu muri tu makatokwana. Saka ndoda kungoti kuna umwe munhu usanyanye kubva wachemedzwa naSatani. Hanzi naEsnati regai ndinokumbira sori ndamboshura munhu kubva kuseni ndichinzi sori ndichiti usandiwisa usimbe. Bless you. Thank you so much. Aiwa usadaro kunge character and attitude. You know, usanyanya kubva wafarira kungoita so difficult. It's not good. Thank you. Saka ndo zvacho zvatanga tinazvo nhasi. Tozosangana hedu kana SIS MELLY vatipamukana futi musi weTuesday. Vakati hanzi maTuesday vachaedza kuti vanopota vachipamukana pavanenge vangowanira nguva kana vasina dzimwe nyaya dziri pressing. Saka tishakontinua zvedu. Asi ndoda kungoti kana uri panapa une masituations ekuti ufunga kuti wewe izvizvi ndakakundwa. The life of that thing lies in you. Mwari pavakachasa nyaya yeZekaria yaka vaida kuti muzive kuti munaro simba rekutaura. Unoziva Ezekiel haana zvidhina zvaakanonganidza. Ezekiel haana kunobatidza mazimoto, akangoneswa muvalley of dry bones. Imagine kuti valley yoyoka yanga ichingoripo mazuva esaya, asanga asingazvione zviripo. Asi musi iwoyo Mwari vazomuvhura maziso, pane zvaakachiona kuti yezvo nyambisirwa ndigere nemadry bones, nyambisirwa ndiri kugraveyard. Indefungo ndine vanhu asi ndiri mugraveyard. Saka zvimwe zvauri kunetseka nazvo zviri kungoda chete kuti Mwari vakubvise maskills so akakuvhara. Pari kungoda kuti uvhurike maziso, so kamwe ka level of wisdom kauri kungonidha. Chiri kukutemesa musoro ichocho kuti chindakukundikana. Chiri kungoda level of wisdom, so ka revelation kakuvhurika kanongoitika mauri so ndokari kungodiwa chete. You are just a minute away. Asi zviri kutonge zvisingabude nekuti pane kakuvharika karofana kuitika kuvhurika karofana chamauri. Saka I want to say to you today, yes, those dry bones you can live. Iyoyo marriage iyoyo, iye chibereko ichocho chakavharika ichocho chokuti wakato give up uchiti hachivhurike, chinovhurika. Hakuna chibereko chiri useless. Mwari havana kusika chibereko chakavharwa. Chinotovhurika chikataurwa nacho. Chinotovhurika chete kana hachimboparambi, chinofanira kutovhurika. Chinogoramba sei chichitaurwa nemusiki wacho. Chinofanirwa kutovhurika. Chinotovhurika chibereko, chinovhurika nezita raJesu. Vazhinji vakazvara vana nekungotaurira chibereko chinofuma chichiudzwa makuseni kuti unotopabuditsa munhu iwewe. Hauna kufa iwe chibereko uri mupenyu. Chigoudzwa masikati kuti uri mupenyu, chigoudzwa manheru kuti uri mupenyu, chigoudzwa upera kwemwedzi kuti uri mupenyu. Chinotopashanda chete chero chakafunga kuti chakavhara, chakazvivhara chega chinovhurika chete. Saka ikuna nyanya kudhererwa, tinaro simba rekukunda. Saka ndinotenda nenguva ino vari free vakasununguka 10 p.m. UK time
inenge yati 12 p.m. midnight midnight. There is power in midnight prayers. Why? Because mwechina zvisungo zvizhinji zvinoitwa midnight. Saka kana tasangana midnight inenge ya altar versus altar. But altar yedu isusu haikundikani. Altar yaMwari hainambofa yakakundikana. Musanyeperwe. Rima nechiedza kunyeba chako hakuna rima rinokunda chiedza. Makambona kuti kana kalight kakadikidi kakaita sei kakendro kakabatidza murima sei kanooneka kuti apo pane kalight apo. Saka musanyeperwe naSatani. Satani anobva akutyisa zvokuti unofunga kuti atakatokundwa udhara. Makambona zvaitwa kuwrestling, so kana muchiona wrestling maiti kuona vana hauko ugari makore edu kwavena nawo ogana handizvoti masano kuana nani aiti akapinda akatenga kushedzera pane rainzizi Undertaker so raiti rikapinda so ranga rizi Giant rikapinda rine mazibhutsu robva rati today I'm going to bind you, I'm going to kill you, kana ndakubata ndoda kukupwanya ndokukanda pasi ndobva ndakukanda mukofini naso unoyedzerwa wa mukofini apa chinenge chine zikofini reblack so unoza maiti kana muchiona muri vana vadiki maibva matenga kutya inde vandabatira pana mai vangu so uchikotira umana nhasi ndokandwa muzikofini apa anenge achirwa nekamwe kamwana kadiki kainzani ko kamakoi kanzani kamwana kamwe kairwa nako so unotanga kukanzwira tsitsi kuti naye kadi kungorega zvako ndebva ndoti naye vedu kadi kungoshiya karega weiti ukaona ako kachijamba jamba kachitonopinda uti naye iko kaudzwa kuti ndichakukanda muzikofini kaita sei uti una kachitomhanya mhanya kachinomira naro. Saka ndo zvinoita Satani. Anoda kuti abva akutyisa kuti iwo kumusha kwenyu kune mweya wengozi kwakanzi hakuna anoita imba hakuna anoita chinobudirira ufu wakabudirira hauna chaunoita unobva wagara wakatouruza kudhara usati watomboitanga utoti inene funge yekutanga indozoti chapwanyika takatoudzwa umba kwedu hakuna anoita imba yekutanga inobuda. Wakatyiswa naSatani unoita ugoigara ugoinjoya futi. Satani achisvotwa unotozviita chauri kungoda ndiJesu. Saka ndoda kungoti kune mumwe munhu nhasi whatever situation iyoyo yauri kungoti zvanyanya zviri kuita ecycle pane ecycle inenge ichiitika zviri kungoda chinhu chinonzi Jesu. I know kuti ungandidzenya nhoroondo kuti mama hamutomboziva ndakaenda kune imwe nganga ndikanogeswa nemuswe ndikaenda kune imwe ndikanonoiswa mushonga ndikaenda kupi. Yes, but chauri kuda ndiJesu wechokwadi kwete Jesu wekutenga. As long as uchiri kuita Jesu wekutenga uchanzwa nekumbeya. Asi pauchasangana naJesu waunoita Jesu waunopfeka yago kupfeka mugogarisana muite one. Jesu wandakasanganawo naye nini wokuti anogara mauri iwe uri maari ndiyo wandiri kutaura nezvaye. Kana muchina Jesu wapapa, Jesu weumwe, Jesu wokuonera kusaidhi wokunosangana naye mugomo mopedza imwe modzoka usinaye, aiwa kana uchina Jesu wokuvhakachira iyeye wokuti anozikamwa nevamwe wahudi kumuziva. As long as uchiri palevel iyoyo uchanzwa nemabhengo uchanzwa nemaoiri. Asi kana wazosangana naJesu wokuti wakumuda kugara naye nekuita ukama naye iyeye anoshanda ndiye wandiri kutaura nezvaye. Saka ndongoti kwamuri vasikana itirwai zvakanaka, fambai muchiedza, walk in power, walk in authority. You are greater than you think you are. You carry power and authority. I tell you, you carry the power and authority. Join us in prayer tonight. Shaita Live per Facebook. Join us in declarations. There's power in declarations. I tell you, I've seen the power of declarations. Each day rinofana kuve uchitomuka zuva rega rega mukane kutodeclare. Zuva rega rega rinofana kuita theme yaro. Nasi, it's my day of multiplication. Nasi, it's my day of favor. Uchibuda panze kudai unotanga kuona favor vanhu chikumhorosa. Muri sei unozwa kuti unomhoreswa nevanhu vese chero pawasvika muqueue pane queue unonzwa mwa just come and you can go. Unoita unga mhenu zvawakangoita so zvinokosha unongofamba uchipuhwa kamwe karoyalty. Why? You have made declarations. Haikona ungobuda mumba. Ndozvozoita zvimwe usati wabuda declare. When I go there, let me be irresistible. Vanondiona ngavandigamuchire. Pandinotaura ngavateerere. Ndonamatira sweetness. Ndikataura ngandifaririke. Ndinotaura favor. Ndinofamba ngandigamuchirike. Ndotaura grace. Ndikataura shoko ngarinzwike. Why? Because Mwari vari kuda kuti uone grace yekuti paunofamba unotaurawo shoko raJesu. Saka uchagamuchirika. Unofamba neimwe favor so. Chero zimwe racho rechina iro rinotera musha. Pane parinosvika pakuneta. Ndarinoshayiwa simba. Ride kuyapo uri pari kupisa pari kubhebha pane moto wakakupoteredza. Satani anonzi akasvika pana Mwari akati zvikanzi naMwari uri kuita zvikanzi ndikungombeya pasapa zvikanzi indava zvikanzi zvikanzi wambonawo here Jobhu mwana munhu wangu naMwari vachidana naJobhu wavo. Zvikana Satani anoitwa neiyewe wamunogara makapoteredza. Handi pane heji yamakatisa jurawo inogara yakamupoteredza anobatika sei andiko nomubata. Kureva kuti ichokwadi kuti kana uri waMwari pane heji inogara yakakupoteredza haubatike zvekumhanya. Haubatike zvekumhanya kunyeperwa. Haubatike unonyeperwa haubatike kana uri waMwari.
Saka musambofunga kuti zvamwari hazvishande, zvinoshanda, asi zvine masenzero azvinoita. Unonidha kuve uchinzwisisa mashandiro azvinoita. Zvinoshanda nerelationship. Kana usina relationship, forget. But nhasi ndoda kukudza kuti hapana chinomboshamisa pauri chekuti ungatazoita relationship naMwari. Unonge wanyanyoshamisa chi? Chingakuita zoti ungati haugone kupfugama mabvi unawo chi? Chingakuita zoti haugone kunamata muromo unawo chi? Asi kuswera uchibata mari uchiswera uchiti nei maranzi mangani 750 rands. Alright, ndiri kuisa maakaunti kutenga munamato muna nemuromo unenge wako. Saka apa patoda 2500 US munhu waMwari because tiri kupwanya altar. Altar yacho muri kupwanya negejo. Muri kupwanya nehama. Muri kupwanya nechi, muri kushandisa chikatapila here, muri kuhaya kupi katapila ndinohayawo. Aiwa vasikana. Haikona kubva masvikoshesa kusvika pakadaro. Une muromo mani. Muromo ngaushando. Kupfugama. Unobvenyi. Jesu vemara vari kukudaidza nhasi kuti uya wakadaro zvauri izvozvo. Maybe unotori nechikombo chaugere nacho. Maybe unotori nemurume munhu ari kuseruka ari kutodengezera tokusevezera kuti aiwe chibva pazvinhu zvauri kuita zvelife. Izvo zvinenge zvichobhonga chonzi zvelife zvako ndosaka ndisingazvide mani inzwa zvawakuudzwa manje vanhu vanokurasisa vanhu ivavo usateerere havabhadhare renti yako. Aiwa kuna Mwari anopa mari mweya uri kufema uyu wakambobhadharwa renti nemunhu. Ungazonetseka renti yepekugara kwomweya uri kufema everyday. Wozoti hanzi Mwari asina basa, Mwari achikupa mweya wokufema. Unozoti akangoutora so unosara uchinzi zvina basa kana boyfriend yacho inenge chikakuchichi kuti hanzi hazvina basa usateerere. Kukuda kudai uri kufema mudikani. Mwari vakatora mweya wavo hana zvaanogona kuita munhu iyeyo. Saka renti yako hainambokosha. Upenyu hwako hwakakosha. Saka anyway vaning'ina nevasikana indakuende. Amena anenge abaiwa mugadheni make nhasi ndiregererewo zvangu buda. Mwari vane zvavari kuda kuita. Pane wavari kuda kusangana naye. Rega kunyanya kuomesa mwoyo wako. Watoitirwa nyasha kuti Mwari vari kukudaidza. Waitirwa nyasha kuti Mwari vari kukuda. Pane pekuti unozongozviti ndaimbofunga ndiri monya ndakakosha asaiwa Mwari. Muri Mwari. Saka hanzi naMilka uri kutiko mwanangu. Hanzi naMilka hatina Evangelist we are here. Bless you. Mwari ngavakuitire zvakanaka Milka. I pray kuti uzomboita testimony Milka yawo kuti Mwari zvavakazongondiitira iyo wiki ineiso kuti ingopera in style for you. Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari ngavakuitire zvakanaka asikana. Isusu tirive kungotika munhu namata. Tirive kungoti ngatinamate tikasanamata tinofa. Ndozvatinongoziva. Takangogara neminamato kungomira so neminamato. Imba yacho nachera namarweyo akatongoyo ndongozoti hapana kwamunoenda neminamato muchaenda mega unosarenda neminamato. Saka haikona kuchemedzwa namarweyo. Unongovhiringidzwa zvako but hapana kwaanozombonyanya kuenda. Because neminamato unokuchengetedza. Saka musanyanye zvenyu kunetseka kune solution inonzi munamato kuna Jesu vakakufira. Vakakufira usati watombovaziva. Kuzoti wakuvaziva. Kana vakatombokufira usati watomboziva hanzi topinda sei midnight. Midnight munongoya page rangu rakanzi Evangelist Debra. Kana pana ari panapa anenge achikwanisa anongondisirawo Nita ndokumbira undisirawo link yeuno palingi papo. Tarisa anonzi Nita Bling uyo anogona kupaika link kachona kekuti vada kujoina maprayer munojoina sei. Isi toda kungotika ngatizive Mwari. Ngatinamate ngatimire naMwari. Tongoita maprayer edu tinamata. Friday as well tine conference inenge ine theme inonzi access, divine access. Zvazvo kuti hanzi nini ndine maboundary ndine malimitations aiwa hakuna chinonzi divine access. Chinongodeclarewa so. Panopindika chete. Vasikanaka. Panonyatso kupindika. Musanyeperwe naSatani mani. Haikona kunyeperwa nemweya ndakana basa yaye. Satani ane kasimba kadiki-diki. Ratinaro isusu isimba idzva. Tine simba rinokunda zvese. Musanyeperwe naSatani muchityiswa. Unoza Satani kana kuita zvinhu zvake so akapfeka mamwe mazihembe ari kuye nemazichinyi akabata mazipoto nemachini unoti hameno zviri kuitika. Jesu simba raJesu harinamboita zvariuye richiita mabhanangana anoshamisa kudi. Wakaritakura iyewe pauri papo. It's in you. Saka that's it. Tosangana manheru kuprayer. Muitirwe zvakanaka. Tozokontinua zvedu next week by grace. Tichambobata yenye yemahabits anopwanya marelationships. Next week tinge tichibata mamwe mahabits. Mahabits andinawo next week ndeye presentation. How do you present yourself? Neningikini nekudhila nema-families, different types of families. Nezvakangodaro competition.
Do you know tunopinzwa pane competition yawangu usingade kupinda so kungonzwa kuti panapa pane competition even mumba cheye murume nemukadzi munogona kutokompita funge kuti ukompita chii panoti ticomplement each other ukasangwarira unoita competition nemurume wako iye achitokompita newe kandi iwe uchitokompita naye Satani kana apinda zvake mumarriage saka ndo zvimwe zvacho zvatongoti nyangwe neshamwari chayo mototanga kukompita pasina kana chekukompitira saka ndo zvimwe zvatongoda kutongoti chingofamba chibatsirana nekudzidzisana maita henyu vasikana inini ndakuenda muitirwe zvakanaka vanenge vakwanisa kuya kuprayer tosangana kuprayer tichiita madeclarations aNovember nemadeclarations emamarriages kune vaya vakadelayiwa mamarriage vakapinda vachipinda kana kuti vasati vatombopinda we are also declaring against spirit of delay unopapinda chete can these dry bones yes they can live panobuda here munhu pamarangwanda panobuda chinhu pamarangwanda ndo shoko redu kuti panobuda chinhu iwe rangwanda iwe unomuka usabvume kuita rangwanda forever unopamuka chete saka tosangana manheru muitirwe zvakanaka be good chivaiwo vanhu vanopresentika zvakanaka gamuchirikai pamunofamba pwanyai tumwe tumahabhiti twatanga chitaurato kana ngorova mamuzimudhu kuti hanzi vanhu vanonditya nekuziva kuti ndinotsamwa chibharanzi chacha zvekuti ambirei kutsamwa hatangika anotsamwa aiwa chibharanzi rasa mweya wakadaro rasa hazvina kana zvinokubatsira usafurirwe nevanhu kunziita munhu asingajairike wokuita sei be respectful full stop respect ka inongoreva kuti vanhu vanongokutora neona saka zvekutsamwa uchingoti ndokuti uwane respect tikutsamwa kunopa rejection unoinvita maspirit rejection anga chimbeya asina kwekuenda because une character inoita compatible nawo saka kutsamwa nokurova mamudhu kunoinvita mweya rejection kunoinvita mweya divorce kuno attracta futi mweya yema-false accusations ukave munhu anogara akangotsamwa so you attract mweya yema-false accusations unoattracta mweya yenhingi ye-isolation unoattracta mweya yenhingi ye-suicide research shows kuti vanhu vanonyanya kuita kusuicide ndo vanhu vaya vanogara vakatsamwa vanoramwa vanongoti kadiki kubva aramwa zvinoinvita maspirit esuicide saka just be happy teach yourself make a decision don't allow kuchingoshandiswa netumweya tusina basa God bless you I love you muchiri kundida here panapa tobhaibisana ne I love you kandi panapa tobhaibisana nekuudzana kuti I love you ngatimboudza I love you saka ini ndichiverenga imi muchindinyorerawo masweet messages kuti ndingoendawo ndakafara hanzi amen nashamiso zvikanzi naJulie amen Minister Misivaka thank you one of God thank you so much one of God yes amen Marita my dearest friend thank you good to hear from you zvikanzi naJoy amen I love you too Joy I really love you God bless you I love you Rutendo I love you Miriam Jerwa I love you Tafadzwa I love you Muzinya Nayazo I love you Milka I love you Sheila I love you Mercy I love you Fari I love you Daphne I love you Juliet I love you Linda Tawamba good to see you takadzidza tese naLinda I'm so happy when I see you my dear God bless you Mercy love you mom Mercy Omalaga aya mazita acho kwari kuenda so my Taylor I love you Gladys Matuta I love you Farai Zvoushe I love you Jester Wada I love you Mairu I love you Fortunate Kwenda I love you Faina Chamboko I love you Joy Tawada I love you Hilda and I love you kune vari kutaipa nguva dzangu dzakwana 1:30 my God now I have to go Sisi Melly thank you so much I love you my sister you are a blessing to us rambai muchiropafadzwa may the Lord increase your territory and influence area may God give you more patience and love desire more and may God take you to greater heights as you deal with issues dzevanhu vamakaisirwa naMwari pano paplatform ndokuona muchitendera kuSouth Africa nekupi vanhu vari kufa muchiviga vari kutambura muchipa chikafu Mwari ngavazadze bosomu yenyu ngavazadze mudanga renyu ngavazadze mumba menyu ngavazadze zvese zvakafanira Mwari vakuitire zvakanaka Sisi Melly I pray that any weapon fashioned against you shall not prosper every tongue that stands in judgment is condemned that's what the word of God says in Isaiah so I also agree that may you be protected may God give you strength even against adversaries chero pakamuka vavengi vangani may the Lord give you strength in the name of Jesus Christ may you continue in love may you continue to walk
in the glory of God. Mwari varambe vachikupai simba, peji rino rirambe richiropafadzwa, rifashukire. Vanoporeswa pano ngavaporeswe, pano ngapaporeswe vanorwara, pano ngapaumbwe dzimba, pano ngapabude zvipo, mapasta abude pano, mabasa abude pano, nezita raJesu. Vanofila rejected, find comfort nezita raJesu. Vanofila kuti vari kudzungaira, find direction in the name of Jesus. May you sisters on this page, may the blood of Jesus cover you. Simba raMwari ngarifambe nemi, penyerwa ine chiedza chaMwari, rima rinotera upenyu hwenyu, monitoring spirits, let them be blinded in the name of Jesus. I speak the favor of God even against mweya ine nharo, mweya inoti hapana chinobuda, nezita raJesu ndiri kutaura, handizive kuti sei ndiri kunzwa nhasi, handichazozviita all night, but ndiri kungonzwa kuti ndideclare over someone nhasi, kuti nyange wanga wakaputirwa murima, chero nyange wanga wakaputirwa mupepa, chero nyange wakanyorwa zita rikaiswa pasi pemvura, nezita raJesu nhasi ngachiyerere chibvaruke zita rako risunungurwe. Ndiri kutaura kusunungurwa kwaanofunga kuti akasungwa zvokusungisiswa, nezita raJesu sunungurwa, nekuburikidza kwegrace iri pano nhasi. Nhasi pane grace yebreakthrough in the name of Jesus. Itirwai zvakanaka. Mwari vanokudai, Mwari vane simba. Kundiswai, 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 sunungurwai zvemazviro kwazvo. Mugare munyasha dzaMwari nokusingapere. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you for being here and thank you for listening to me. God bless you and I love you with the love of God. Amen. Ndawisa zvangu karwiyo muchindisiro mameseji ndichingoimba karwiyo kakupedzesera. Tichizongobhaibhisana zvedu. Musati manyanya kuenda.